Hi guys, hello guys, Muri say how are you guys? Hey guys, Muri say guys, how are you? Itime chitega vamwe guys, ish apa ndingati ndatanga kudhara but yo zvinenge zvichingonetsa kumuseri uku mafoni machii WhatsApp what ngati ndatanga kudhara guys, ngati ndatanga kudhara but yo zviwanikwa zvacho kana zvichaita kuti ndizopedza ndichinda kunobika ndichidini hazvo zvacho. Amen guys. Ngani natanga kudhara na 2 nchizoti na 2 by 5 maybe tinenge tapedza but yo Muri say guys, hi Viola, how are you? We say Zimbabwean drama team. Oh okay, how are you Zimbabwean drama team? Hi Fifi, and the business. We are going to better one. Hi Rose Marufu, she say Lillian Rose, she say yes Melissa Jones Manango, how are you? Lillian Mubai, she say how are you? Yes Rudo Charity, could say Isabel Safru, how are you? Ida Maray, she say Mamoyo, Muri say Francisca Dembele, she say Miss Diu, sure Manje nasitishapedza here papa nguva iripo. Yes must loveliness should say because pakareba but time manje rilite posenda kuzodika kana boti ndodiko ndanonoka ngani natanga kudhara. Salim Majindu zviri say Chidom number, how are you? Zviri say yes my scans maita basa mari gaini tobika chibikira mwana Patience Precious ndiripo waswera say kudzai mushonga, how are you guys? Time share vamuchitega vamwe guys tishike pa 500 tine nyaya dzatinoda titauri panapa guys. Time chitega vamwe share live, time chitega vamwe tishare zvitatu pa 1 tripachi pa 186 187 ndo patiri anzi mandafara ndo morosa 1 ini every time. Yes seka yemnyowa zviri sei seka unomborovere piko. Yes ruvimbo chanakidzwa zviri sei type 179 guys. Hande chemerero pa, how are you? Ngoita uchitega wako unoziva udhaya wepano uchimtega uchita pa 183 anzi tinobika nemi nasi avabika ikweni saka pachazobika ndobika nani anzi madi kutanga mabika ndoziya usiku aiwa ndinobika padagumira nhasi mangwana ndouya ndenda kupinda mangwana futi late because at least mangwana ndochaisa nguva iripo ndochaisa kuma 5 saka past 6 kutogona kutanga futi saka tinopata gumira ipapo takakontinya takaenda. Yesi munhu wedu akaenda here. Yes akaenda Betha, thank you. Akaenda akatosvika, I think yakasvika akatoenda akasvika chete vanhu vachazotauri but angooneka chiinda kuti ndakuinda ndafamba zvakadai ndadai but haana kuzotaura zvimwe. Daddy, how are you? My Chico zviri sei admin, how are you? Anzibika inesu kana ndakubika maenda kutoloza concentration ndo zvanda ndisogoni kubika kana chita life is serious manje kubika ndichizokera kufoni manje handichagoni kuita serious ndosaka ndichiti ndikapedza ndozonobika ndodai because ndizosvikoni guys. Tapa 212 ande tipa 212 hanzi basa sisimeli pakaipa kambe pakaipa. Yes thank you never stars mamoyo wangu Mashia we are having an event ku Watford ku Hertford share musa 21 March our dinner gala for diaries. Mashia please and ndozota unangongosina kona flyer Mashia tikuda kutokuona uriko sha togara wabhadhara 40 pound deposit yako antika then tine dinner tine gala inenge iriko 3 course meal antika so team diaries UK yes including Mashia ndopa mchamuona chakanaka sechimskana ichi chimkadzi chakanaka zvokuti andimaona saka guys tinenge tiriko
kune vanotya vanoti hey Maximba diaries akasiyana guys. These diaries munozvionawo kuti pana namai vakuru, pana namai middle aged. Taiva 261. And I lost your number. I promise going to be a still want to number iripo one per page, my ring. Number iripo per page. Number iripo per page. The number is there on the page, my dear. Coming up a number page, iripo to koya kuseli tokupa koya ku messenger tinokupa number. And saka kune team vanhu vaombe kune mafaro chete. Zvezvo kuti kwai kudi ndifungi kuti amen but andifungi amen. Amen, but no, I doubt. So guys, vari ku UK tine function yedu glitz and glamour in South Africa. Inonzi diaries gala event, gala dinner ye diaries. Musa 21 June and 21 June ku Hertford share. And what for disho? What for madmina people are kumabasa kuno kwa batiki and more. So it's 80 pounds. You pay your 50 pounds. A 40 pounds deposit, and then okay to poster name. Yes, I'll send you the poster name info, but ripo katesa padenga praka pinwa tapa 300 guys and day June mukatesa pa ninga pa flyer ripo guys, flyer ripo repinned mukatesa padenga flyer ripo repinned. Just check the details there. And my details are report Team UK tukudezai nemusindo mkuru, and I'm so happy people are buying tickets. Vanhu vari kutenga ma tickets, vanhu vari kutenga ma tickets, vanhu vari kutenga ma tickets. Kwele zvokutamba vari kupisa ma deposit avo. So guys, secure your seat. Handika secure your seat nguva ichiripo guys, because kune ma limited seats ariko. Handika tinenge tiripo, ende kana uri kuda kurara ipapo noti majority of ticharara ipapo pane ma activities akawanda tichida kuita kasema dzimai. Handika patichida kurara ipapo kana uri kuda room yako yehotel, vamwe ndinoona vakatozvibhukira vega kuti kuna itonitumira ichinera reke nezoti ndakato Watford, Hertford. Yes, thank you, Emil. Emil, uri ku UK ere. Emil, ayo pakatotenga tikatobvisa deposit yako. Saka kana chida accommodation futi, talk to the admins. Vanokuorganize because kune discount iri kupiwa for accommodation. Kune discount iri kupiwa. Andika Emil, I hope wakatotenga Selina nisikuzamira. Selina wakatotenga ticket rako. So Selina, you need to come on this one, sha. You need to buy your many tickets from and it's up to you to convert now. And one. So Selina Shamar, we have sent to country ngikiri flyer kana ma details ekuba parkis kwa mari kuneva kuronga organizing team mu organize muro mu ngiri. Tinenge tena entertainment yakala ino app yakawanda guys. Saka uyayitifata yakugara iko ndiko kuti uchidzirira munhu ndajuze. Kwakuita uchidzirira guys. Saka zvichireva kuti kunenge kwakafara ndopatombobudawo kati chinakiro tingakogara naye mtiri vasungwa nokusingaperi kuti kwavasungwa muchando uchibuda makuseni mwindi wakasviba wodzoka ule zvino wakatochena kwakachena uko zvino kwakachena kunosidai kwatosviba. Saka chati takuenda musama. Saka tida kundoka tinonosanganawo. Yes glow. Yes uyai vasikana. Uyai tifare pamwe chete, uyai tizivane, uyai tifare pamwe chete kuitira ramangwana rizikane. Antika sei ndiri kutaura kudai tapa 324 antipa design what 40. Saka Emily, you are coming. Yes. Sei ndiri kutaura nchidai so nezuro pane link ranchakanda re GoFundMe. Antika pane link ranchakanda le gore GoFundMe mufunge. Pane mwana akauya anzi admin ndokumbura link ye hotel for discount. Admin kana muri mu comment section togendi vaudza group ravo vauye kunikiri. Pane mwana nezuro akauya ne COS mufunge. This guy is only 26 years old. And anzi akauya ne COS. And akauya ne COS. Auya ne COS. Yes, Primrose Roach. A long time how are you doing, sister? Auya ne COS. Ndokubva angodona kusura nesuru. Ari ega pamba. Ndobva angodona. Ndobva shekira ipapo. Mfungi. 26 years. Mwana mudiki. Mai vanga vagarawo vari kuno kwenguva yakareba ndivangotengera mwanakomana wavo vagadzirira mwanakomana wavo mapepe kuti auye kuno kuCOS. Ndobva auya kunoko akadona akafa. Mai ndio akatozozviona kubva kubasa kushift manero kuona kuti munhu akamune munhu akadona mumba, mwana akadona, mwana akashaika. Anti muri kuona. So
kuzivana nekusangana kwakakosha. Saka izvozvi tiri kudawo, pari kudiwawo help guys, vanokwanisa kubatsira anditika kuti vaviga moti vachaviga kumusha kuchienda kumbaka tochaviga muno, I don't know. Andimaona mungu vanhu vanchakanda link racho mungoisa uya munenge makwanisawo kungoti munhu akwanisa dini akwanisa kuti avigwe because zvinenge zvakaoma. Andimaona asi ndosaka ndiri kuti kuzivana kwakanaka, kuzivana kwakanaka, nenyaya yekuti chero kwagwa dambudziko mangwana vanhu havatsvagi andi hazvitomboiti kuti tinozoti because hatina need yekuita kana uri munhu unozikama kuti mudhayari wedu zvokudaro hatina need yekuita GoFundMe, totoiunganidza pano mari iyoyo ikakwana. Animaiona hatina need yekuita GoFundMe. Ndogara ndichitaura, you take this for granted guys, but it is reality. Hateke tisina need yekuita GoFundMe. Ari mumwe wedu kuchinzi musiwe esi wedu akatouya totomuziva. Panouya pana vanongotaura kuti guys, pane munhu anonzi Leti Mudoni. Ndosati conversation muzoti tomuziva, titaimuona, tomuziva because munogara muchimuona aripo pano. Animona munogara muchimuona aripo pano, munenge muchitoziva. Yesi Pingi, munenge muchitomuziva. Kuti inyakwane sitoziva kuti ini ndoitogara pano ndichizati munhu ndogara ndichitomuona. Animona zvakangokosha guys kuti muwadzane nevamwe, upenyu hausi hwedu ndewaMwari. Zvikuru sei tiri kunyika dziri kure, muri ku South Africa, muri ku Botswana, muri ku UK, muri ku hatizivani. Mufunge izvozvi mwana mai vakauya kuti ndaoyambutsa mwana auyawo kuno ku UK vasangana nedambudziko ende rufunuka kuti aruzikani. Unongochiti haandichazozviona next year zvokuzvena polisi, haandizozviona, haandichazozviona kutenga hanzi naome kutenga rufu gwako, but zvinoitika guys. Hanzi people should this country is hard. Yeah, Maya, chinoitika ndechekuti my sister you can understand kana munhu ari kuAfrica kuri kunetsa kuti awana mukana wokuuya womuudza kuti usauye kwakadai ati taiudziwa tina kuda kuzviwa isu. Chokwadi chakanaka because taingoti munotiudzai zvemuri kosei. Handimaona. But was background that reality yamaitaura papaka. Zvizhinji zvachona starts to sink in kuti but ndizvo zvavaitaura. But you can't tell munhu ari background kuAfrica izvozvo because kuri kunetsa kuAfrica. Hanimukona. So mai vaungana iko zvine zvaunganika vari kuchema mwana. Wanga achindayambutsawo mwana wangu achizvita life yake 26 years. Mufunge. Angodona ashaika. So kuno kunyika ino kuno depression inobata vanhu zvisingaiti. Saka mjana kuti vazhinji tinombopota tichitombopenga. Hanimona. So what I'm saying is patinenge chita events aya ngatibudewo timbonoseka tichungana nevamwe tichinzwawo vamwe tichionana nevamwe tizivane kuitira mangwana. Life haisi yedu kuitira ramangwana guys. Hatisi kunotsvaga makuwa. Usaenda kuevent inotsvaga makuwa. Da kunoona kuti vasisimeni vanga vakapfeka vanga nokuti uchangozviona palive kuchiro kasara ndichangoposta zvana ndakapfeka majangi yacho yoyo. Hande kunofara ngatisiyane izvo hande let's go and create families. Let's go and meet. We are strangers but we become families through meetings. Until we become families through meetings. Kune vakawanda vakaita mafamilies through kusangana. Can you have the GoFundMe? I'll post it. Kune vakawanda vakatosangana munikikiri vakatita hama nama indine hama dzangu chaidzo dzakasangana nadzo pano dzatove hama dzangu chaidzo. Dzouchero tikakonana sei tikagadzirana sei masori soda anotobuda whether you like it or not totogadzira tega tigotodzokedzana nokuti even sisters they do fight and it vanotogwa tinotonyeyana tigotoita namakuwa tiri sisters we are one people. It's in us in our DNA as people and it but ndazvino kuti handisingakudika ndechitokuda nemwoyo wangu wese. Andimaona saka ngati let's create hukama kwete wokuti tinde kunonyeyana. Saka usarega kuuya chinemendele kuti mazimba anozodai uku hatina nguva tine nguva yekunofara kana uri kutoenda kunotarisa kunoona kochidomborera zviri kuitwa nevanhu pakapfekeka kana utori wrong agenda and maybe diaries is not for you. Handika diaries inenge siri yako don't come. Kana uri mudiaries tukuya kuzoseka kuzofara kuzivana because ndisuka kune suka maodika gwacho. Kune and people are more older than me. Kubuda kuzofara nekutamba nekudi 26 years he was full of life ahead of him. Antimajona. So the same applies to the team South Africa. And it pano itwa ma functions ungana indai womunozikama pane vamwe. Amuna ma police vazhinji venyu team SA. Police cheche hamuna. Nokuti zvazvinoita nje utuka vaka na uri ku Durban. Ukangoti mvunju mu inbox mangu ndaita dambudziko inini phone yangu yandinayo mazanoka inotaura kuti wakamboita contact yangu ikatona muvhiro wakaita contact yangu. Saka kana ndiyo yaichita una muvhiro wakaita contact yangu ka phone yaye wovoya kuti ndikuda help. Do you think kuti ndiyanjibaya live pano tutsvaga help? Andibayi live ini dzimwe ngoni kona kublutika because ku Durban kune group re WhatsApp ririko.
Andimaona, there's a WhatsApp group riri kuDurban ririko. Be in the WhatsApp group. Atana nevamwe. Kana kuZimbabwe cheko cheko pakafiwa, ku Africa kwe ngatione zvokumusha kwedu. Kukafiwa, vanofamba nendiro vachikolekta hupfu mumaraini. Kana usingabvisi hupfu, newewo mangwana ukafirwa, avabvisi hupfu. Nekapa. Anichokunzwanana. Saka fambizana nevamwe guys. Famba ine vamwe. Ndaisa link riri ndakapinwa apo. Ndere kuDurban. Vanhu vari kuDurban. Andika mu WhatsApp group pindai umo. Mangwana nhamo inouya kani guys. Nhamo inouya uchida uchisingadi wai apply usina kuiapply. Nhamo inouya. Wakuda rubatsiro rwevanhu. Vano kubatsira ndivanani apo ngasingabatsire vamwe mubhuku rediary chema hubu. Unobatsirwa nani? Ndila light. Kusviba muno. Unobatsirwa nani guys? Anokubatsira ndiani? Fari Rufaro unoziva here kuti kana uri wepano everyday uchipinda apa pa inini kwandagara panapa inonyora apo kuti anniversary follower kana kuti follower kana kuti top fan inonyora phone inonyora hanzi WhatsApp iriko. Yes, ririko WhatsApp group kwa Cape Town ririko ende kune mabhuku ariko pakaita dambudziko mangwana vanomira newe vachiziva kuti tine magrupu atinawo arimo munhu weda no computer pakafiwa 50 rand yake anobvisa. Yes, Joburg ririko lizi rakare kudaro Joburg ririko Cape Town ririko. Saka admin ekuna Cape Town Durban isaiwo malinki enyu wamabatsira nevamwe amuna mapolisi vazhinji venyu but munenge muchitenderera masiti muchitotukirira futi dambudziko razouya vazvimbonetsi kuti vanati tomuziva uyu chizika mauri mu WhatsApp group chinzi aiwa akadhi akabvisa 50 rand yakapa apa ndiye akabvisa 50 rand yakapa pakanga pafiwawo 10. Right. After you are done, go and change and come back here. I want to show you something. Go and come back. Right. Yes. So I'm just trying to ndikunoke sense, guys. I'm trying to ndikunoke all sense. Anzi shungudza moyo wangu tulare ku UK. UK riripo, but you go through the admins. Andika vanamkoma Gordon. Ndio vanokupinza mugroup because vanenge vachitry kuavoida wo vamwe vanhu vasina mira zvakanaka vane magosta vane chini kuti vanhu magosta anogwayaya animaona. Saka pindai ikoko moenda kukoko kwauya ndokupakana namba moenda vonoona Port Elizabeth hatina but tine Joburg ne Durban ne Cape Town. Liz Mapungu uri anniversary follower iptontaridza pana vauya in adversary yesilinda animaona. So, as the day I did foot, I was putting order. Scan, putting order. Bomira is putting order. Saka Durban link in the pina up. What do you make Durban link in the pina up. Pinda imomo. Yes, not great Domingo. Pinda imomo. Tiwoni. Bosona raiveko. And this is the query, but Wanga Vanaro. Pinda ma groups, guys, could at Mbatrani. That is in Namu right now. Yomo with Mana, Akadona Kafa. Right. Tinenya Zakora the daughter upon us, guys. See. Satenda mberi guys pane munhu ndati ndibounza panapa pana vanisa ndira message yangu I can't wait to come and see you kubo right ku dinner boss tinenge tiripo. Thank you yep more, thank you tinenge tiriko. Can I have the link for Cape Town? Cape Town please madmin pindirai murimo mu comment section pindirai muchidadaira vanhu venyu anditika right pane munhu anoda kuunza panapa guys anditika pane munhu anoda kuunza pano ambotaura nyaya yake yanayo anditi mazviona tichitaura inonzi tourist travel tourist travel iri kuZimbabwe anditi I know kuti kuZimbabwe kune mari yese guys. People have got money kuZimbabwe and vazanoti muZimbabwe ka iri kubvira nekufamba anditika right regaiti mbonzwa kuti zvakamira sei pakufamba kana unoda kutenderera achifamba chienda kune dzimwe nyika vaya andika munzo kuti travel tourist travel agency inoita sei inokufambisa sei machazvinjo zvakamira sei pane papo kuti handidi kusura chita ma calls va emails and what kungobata vanokuitira itinerary yese vanokuitira itinerary yese anti mashona. So hello hanzvadzi yangu
Hello? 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 Yes, angadzumurisei. Good. Maswera sei. Taswera masasa nikwenda iti uri musikana kai ndikwaise voice iri. Right. Toda kuzivawo kuti sikutaura nani. Apa tikutaura nani? Nditatenda Chitumba. Tatenda Chitumba ane makore mangani? Tatenda Chitumba ane 32 years sokuberekwa. Right. 32 years ngazi ndimi here muridzi wetourist traveling agency. Ndini muridzi wetourist travel agency. Okay. Mapepe enyu ndakamaona registration and whatever. Right. Tell us, how do you operate as tourist traveling agent? Isusu as a tourist travel agency tinotangira pama air tickets or ma flight tickets. Tinobukira vanhu. Tinowana ma special fares akawandisa kuma airlines avanotipa nema discounts. Whether from Zimbabwe to worldwide destinations, from Harare to Dubai, Harare, Europe, North America, South America, Asia, Kweso. Tinotengesa ma tickets, ma airlines, ma visa application assistance. We do assist on my visa applications. My work permits zvekare tinoassista paku apply mashenjeni visa. My work permits we do assist. Zvekare toita ma holiday packages, ma holiday trips. Isu tinoshanda nebudget inenge ine munhu. Tina madiscounted holiday packages atinge tinawo munhu kana achida kuenda kuri kuVictoria Falls kana muri muZimbabwe kuKariba kuNyanga Mufurudzi National Park kana achida kuMutora Shanga kana achida kuma local resorts around the city of Harare. For example, ana Magolist, ana Maisoko, ana Pakanaka Resort. Kwese kuko tinoplana. Nema affordable price, nema affordable packages, ma price edu ari reasonable. Mari inenge ino munhu inoshanda iyoyo. Zvekare we do ma school trips, tinobatsira pakuronga ma school trips. Tinoita zvekare ma honeymoon packages. From Zimbabwe ma international we do Zanzibar, we do South Africa we do Sun City, wow. Cape Town, then Dubai and Abu Dhabi, then and the other international destinations as per the requests for the passenger. Saka tinoita zvakawanda zvinoita ma-travel agencies. Toita soft touch were available 24/7. Ndozvinotishandisa nemamwe ma-travel agencies. Hativhare na4 kana na4:30. Tinodaira ma-clients, tinotera ma-clients kuti zvaenda kuCape Town asvika zvakanaka here, abaro zvakanaka here pahotel, kokuma activities kuri sei. That is what we do. Right. Inga zvakaoma. Inga vanhu muri kuita basa rakakura chaizvo. Saka muri kungoita within Zimbabwe, from Zimbabwe to any other country. I'm or from other countries to other countries. Like from let's say from Dubai to America, kana to UK to Dubai, amiti. We do that as well. Though if you think it's about sister, like from my air tickets, mamma edu, close the tower on among my travel agents, both anogona kuzoita my face. Akatikwire nokuti vanenge vakumati ma sold out and ticketed out tickets. Saka vanenge vakuwedzera mari. So we usually do anenge ari ma packages asina ma flight. Then we talk with someone anenge ari kwanisa kubatsira kuti ma fares ange akadzika kuti anenge ane ma prices anenge ari nani. Okay. Saka mafezi amuna wepo zvino akadzika imimi ndeepi? For now tine Dubai, Harare Dubai, Harare North America and South America. Tinoma local fares we get from Zimbabwe to my neighboring countries, to my special fares like Kuenda South African Airways, Harare South Africa, Harare Dar es Salaam. Okay. Saka Harare to South Africa is zviri mari. For much like my special fares I do with S8 now tanga from $120 one way, then kuenda nekudzoka $179. Okay, yeah, returning. Yes. Ko kana munhu achida kuenda matikupi ku Dubai kwacho from Harare zviri kuita mari. Mafeze dakutangira pa 475 kuenda nekudzoka na Air Rwanda, then Emirates inenge ichitangira ku 680 kuenda nekudzoka. All right. Saka angori ma flights chete apa pasina accommodation. Yes, my accommodation usually my full packages edu. I had my Dubai packages, my 3 nights, 4 days, 4 nights, 5 days.
usually 1.3 inokwana zvese. It depends kuti munhu akuda star hotel rating ipi from 3, 4, 5 star ndo zvinoconsider kuti price inenge yakamira sei. Alright. Aiwa pakanaka. Saka imimi munowanikwa kupi mimi? Isusu office yedu muHarare iri pakona Airport Road naGlenara, office number FD6, first floor west wing, Harare Central Sorting Office, pabuilding yeZimpost apo ndo pane tourist travel. Okay. Saka mati muno assista vanhu mukuti vaite work permits nema visa. How can you please explain more ipapa? Like kana ma visa isusu we don't approve ma visas. Ma visas anoitwa nema consulates or my embassies. So we usually do, except for Dubai, those ones passes that this one definitely we're going to get the visa or we're not going to get the visa because of A, B, C, D. But kumanguma countries, they usually require the applicant physically could attend for an interview. Especially kana my work permits, I know to the assistants like my hotel bookings, my itinerary. All right, okay. I know, I get you. That is how we chip in. All right, okay. Like when I started interview, like for my work permits, my European countries, they go to interview South Africa, right? Yeah. Oh, I know, I get you now. Kuti mimi munongo assista makamirira zvinhu zve traveling ne accommodation. Yes, okay, no, I understand you. So guys, this is a tourist traveling agency and I think waka cheaper 120 from Zimbabwe to South Africa. It's quite cheap and it's quite cheap for sure. And so vanga kuwabata vadzokoroza vati vari pana dzokoroza ifuti address yenyu. Office number FD6. Office FD6. Pana Harare Central. Harare Central Sorting Office. Kona Airport Road na Glenara. Pama offices Impost ndo pari kuti vari pane office yavo varipo. Guys, kune vari kuda kuitigwa itinerary yavo vari kuda kufamba vari kuda kudini, just go and trust them kuti vakugadzirire ma tickets vakutsvagira inotsvagirwa package yakachipa. Antika wotsvagira nevako accommodation dzako dzakachipa. Kana vari kubva kuna UK sama yasvika makuenda kumba kuma holidays. Muda kumosvika pa Victoria Falls, muda kumbosvika kunyanga kuya guys, movha magadzirwa zvese okusota out. Imitengi ngosvika muchingoudzwa kunzi muri kufamba makadai so muchitofamba muchienda. Pana mwabvunza kuti anzi Dubai muri kuita mari visa re 2 months. Visa re 2 months, multiple entry or single entry? Let's say multiple entry. Multiple entry meant at $315. 60 days. Okay, 60 days, all right. Kokana iri single. Facebook page yavo rinongonzi tourist travel. Hanzi munoita online here. Online isn't Hanzi munoita munoita zvinhu online here. Yes, because my office ava ari ku Harare saka vanotoita online. Saka konda vari kuti macontact details ndiwo akapinwa apa. Ana 263 ai ekuZimbabwe ndiwo andakapina apo manamba akanyogwa tourist travel ai. Ndo contact details yavo, tora ipapo ndiyo contact details yavo. Iyoyo. Anditi phone number yavo ndiyo irapo aida yandanyora ipapapo. Ndiyo yandanyora ina 263 yekuZimbabwe yakazi tourist travel ndo number yavo. Ndo number yavo iyoyo. Ndo number yavo. Saka ipapapa ukangowabata pa number iyoyo vanobva kuitrai guys. That is very easy now. So I will be working with them antika for the next couple of weeks. Ndinenge ndinavo ndichishambadza basa ravo pano kana ndouya antika nawo kangano just come to me ndokupa number yavo direct antika then woenda kwavari. Shange tichingoshambadza tofambe vana vadiki vari kuzama kurarama vari kuita zvinhu zvavo zvakanaka zvisina mutoriro mukati sina chidrug havasi kubira munhu. Saka let's support them guys. Vari kuda kubhukirwa zvese just go to their offices, let them find you a better cheaper ticket yekuti unokwanisa kukwira uchienda kwauna kuenda. Kune vari kuchema se uya kuti asana bhukwira ndege handiona ndo mukana kuti umboinanzvavo iyo ndege yacho uchibva kana kuZimbabwe kana kuenda ku Victoria Falls kana kuenda kuJoburg ameno zviri kwauri kana une passport yacho zviri kwauri umbofamba anditika. So tinokutendai tourist travel maita basa nekuya kwenyu aiwa tenge tichingofamba tichipusha nawo nebasa renyu kuti muendere mberi muri vana vadiki vari kuzama kurarama. Saka why not supporting you? We definitely support you. Thank you so much. Yeah,
tokumboda kufamba nesu vambotiravira vamboona kuti isusu as long munhu ane chakabata nokuudza kuti you can go that side, you can go Cape Town, you can go up. Mari yese inotenga usiku tunobatika ndoda anoti after service kutera kuti mi mafara here kuita kutsamwisa ichi aiwasi address kuti vanonotsamwa kana mafamba. Amen. We always wish our clients a happy travel. Yes. Thank you very much, my brother. Thank you very much. We'll talk again soon. You're welcome. Thank you. Bye. Bye. Right. Takudzoka guys, pile nyedu mira ni mbomita 2 minutes nimbotarana doidoi. Right. Tadzoka guys, tadzoka. Hands number is kuonekwa, but number ndakapinda yanga iripo. Ndakapinda number 1 yanga iripo 1. Ila ndidzosere. Ndakapinda number ikaendidzosere. Tipinde munyaya yedu. Ndakapinda number iyi. Iyo number iyo kwanzi doido yavhura homberi. Aiwa ndinenge ndichiti kana munhu achiklina munhu ngakline munhu nemazvo, kwete zvokuti ini pane ndiri off ndonzi ndikline vana. Saka nditakataura kuti we catch them young. Munhu ngaadzidze kuti kunoklinwa, munhu ngaadzidze kuti stove inopukutwa, oven inopukutwa. Saka ndasi ndayatsona oven netsvino ndikati handii vachauya unosvikotanga kunyatso kuiklina kuikwekweta kusvika apedza ndichiinspector ndichinyatsokuona stove kukweshwa zvese vafiriji ndido basa racho. Saka ndo atotanga nebasa. So aiwa hatisi kumira tichinda takaenda guys, hatisi kutombomira. Kana apedza oenda kunohuvha huvhu bathing room vhudzi huvhu because ndiani vhudzi rakareba kudaro isoga takarukwa mabhanzi su andika iye ndiani chengeta vhudzi rake. Saka hatidi right. Saka paiswa madetails egaladina manje ndoita sei apa. Guys, ndokubira mubate mugoza ndipa madetails egaladina vanhu vambotora paid nikiri madetails epaid advert. This is a paid advert. So if it's a paid advert, we put it first. Tunoisa yoyo kumberi. Hi Sisirena. Vanhu vangu vari kuda madetails enyu pano. Team UK but dololo vanga musipo but vavo mazoya eko zvino tapedza kutaura anditika right. So guys, tati timbouya nhasi nenyaya yemashiripiti ari kuitika mastreet anditika tati timbotaura nyaya yemaprofita ari kunetsana mastreet umu anditi totaura pasina filter. Ini guys nditozvitaurira pasina filter because ndakauya pano ndikataura several times. Andimona ndichitaura kuti guys vana vamafeki guys, vana vamafeka va guys muchiti kana vamwe vachitukirira vamwe vachitoti wati mune godo vamwe mutaura zvakawanda. Chakaitika nenyaya yekusura zuro ndechekuti vamakandiwa vakaita semoni yavo handika semoni vanhu pakanotorwa paipata zvekwachichara chokwadi pamberi pamwari indakateerera the whole sermon. Pakanotorwa paipaya handika haisiriyo the whole sermon handiti he gave an example yekuti hakuna muprofita anoona zvese handika sometimes you miss. Ndo pakapinda example yavakataura yaya and the sermon went on handika vachidzidzisa sekuti hatingakwanisi kuzviramba ipapo guys kuti vamakandiwa pabhaibheri chai pakudzidzisa bhaibheri. Aiwa bhaibheri vanoriziva pakudzidzisa bhaibheri chaiko chaiko vanodzidzisa bhaibheri zvechokwadi handimaona. So vanhu vakanobatawo paya pakanzi ndakaisa chinhu muhomwe sekuti tiri vanhu vemadhirama isu handika tiri vanhu vemacontent tinotora pari juice ipapo ndopotomanyisa.
asi patoro pari juice apa guys andika pane one of the prophets akanosniper andika akati munhu akatinga kuresponda ndiJava andika passion Java akataura kuti imimi pamuri kuti muruda ndotipaka patoga ipapa bandi pekuti kana ukaona chandiri kusanjikisa chinhu muhomwe ukaona ndinokupa million andika muchechi semo naitwa muchechi animona akati imimi muno ndinobva takuvigirawo chirema ndoda kuyaona great man mumuporese right pekuti akatanguti inini pekuti apatando zvandakatoti avanozivana animona pandakazoona anonzimira kuupo andika azoita live mudhabhadhabha welife anditi achiadresa ndopandakati Mwari zvine chirevo izvi zvine chinangwa izvi ndopandakati zvine chirevo zvine chinangwa izvi guys kana Mwari nguva yasvika vanozviexposa vega vanoburitsa zvakavanzika hazvina kuita coincidence zviya hondo iri kuitika pama so called men of God ka Mwari vaiziva kuti chiita saizvozvo. This is why pasemon pakanotoka paclip so that it could trigger handika vamwe kuti vabude vachifumurana sezvakuitika chinhu nechinhu chinoitika zvinhu zvine reason guys chine reason yekuti chiitike zvino zvachisa pano ndakaona mucomment section ndaisa zvangu post yangu vakauya vakati hamuna kuteerera ani munokuziva kuti vane vanhu vanenge vachivateerera zvakudaro hamuna kuteerera kwanzi zvakati guys let me tell you I watched the whole life isusu pano isusu semabloggers tinotomira pachi tinomira paipo chaipo pane mudzi wenyaya pane mongo sesu hedu hatinyepikana kuti tinomira pachokwadi right saka pakabva paita mumwe mukuru mune zhozhowe mastreet umu antika vava tinoti vamira kupo ava inini guys handina ndichamuita sezvazviri animaona whether uri munhu unofollowa wamira kupo kana unofollowa vanhu ini ndikutaura ndisabloga ndakazvimirira nemaonero angu ndinobvumidzwa kuona nekutaura zvandoda kutaura because zviri papublic antimaona right the so called men of God vakazvitora personal antika prophet Miracle Paul ndoda kuti ndiplay kune vasina kunzwa zvavakataura then vatangira ipapo because inini according to me vategei guys take them all ndamboda kuvatega pamusoro apo ndazobvisa sei ndamboda kuvatega vese because maprophets yakawanda but zvisine tachitomirira challenge ye 1 million tachitomirira challenge yacho ye 1 million iyoyo animona because yacho challenge guys it has now gone viral it's now a challenge even mapostori apindira pane zvakawanda zviri kuitika kuseruka muri kuzama video ndikupuwa nemaprofita ipi kuchidziposta kuti nenyaya yechallenge iyoyi ndinawo kuseruka zvangu ndichamaposta zvangu animaona right so regai vakakadzire bhaibheri soko raMwari regai zvikurirani zvichaonekwa nezuva rekupedzisira handizivi ndo mazuva ekupedzisira acho here kana kuti chiripo panapa handizivi regai timbodzwa vatu vanoti kudina saka chinonzi kutsipikwa kutorerwa chinhu chavakambopiwa naMwari chinototorwa chinhu chawakapiwa naMwari because angel Michael painosvika pana Daniel inosvikotaura kuti mutumwa anosvikotaura kuti ndanga ndakabatwa kwazouya mununuri Michael andinunura saka chipo chinogona kubatwa chinobva kuna Mwari kune dzimwe hama dzisingazivi kuti chawakatopiwa naMwari chinogona kubatwa tati tibatsirane chipo chaDaniel chakambobatwa kukazotoda angel Michael kuti inunure nyaya iyi tinogona kuiona pana Daniel chapter 10 saka richitaura ruvara rwokuti kutsipikwa harisi ruvara runonzi runoshandiswa kuzvinhu zvitendero muvatendi chaimo ruvara iri rurimo rwokuti kutsipikwa kutorerwa chipo chavakambopiwa naMwari. Daniel waiva muprofita nechipo akanga achipiwa naMwari. Tine vamwe vasina kunyatsozvishokorodzawo bhaibheri zvizere vanenge vane mibvunzo dzekuti ko chipo chaMwari chinotsipikwa sei. Daniel waiva muprofita wandinoda kubhilivha kuti
na mamwe maprofita atinofungidzira kuti maprofita havana kuwana grace kunyangwe neniwo sedzakanga dzina prophet Daniel waiva muprofita asi chipo chaakapiwa naMwari chakambotsipikwa kutsipikwa kutorerwa chinhu chavakapiwa naMwari zvinoitika izvozvo uye zvinowanikwa zvekare mumakereke nemukurarama kwedu kuti kana uri munhu anofanirwa kuve muparidzi nenyasha dzake unogona kuitirwa godo navamwe vachibva vakubatira potential yako muna Mwari zvinotoitika chaizvo izvozvo saka kubvunza mubvunzo kune vamwe vanenge vachibvunza mubvunzo kuti chipo chaMwari chinotorwa here muprofita tinochida kuti batsirane tinodzokera kusoko raMwari kuna Daniel chapter 10 ndopatinoona kuti prophet Daniel was a prophet, not a small prophet. Vanga vari munhu muombe muprofita waMwari asi chipo chawo chakatombotorwa uye chikangobatwa saka kutsipikwa kutorerwa chipo zviriko zvekuti hope uchirota hope unogona kubirwa hope dzako ndokunonzi kutsipikwa ikoko saka kutsipikwa kune zvekuita nezvipo zvinobva kuna Mwari hatingati isusu munhu atsipikwa kana ati ndatorerwa chikwama kana kudabirwa chikwama hakusi kutsipikwa wedhi rekuti kutsipikwa rinoshanda pazvipo zvinobva kuna Mwari kana kuti pazvipo zvakaberekwa zviine munhu angave munhu achitamba bhora anogona kutsipikwa angave munhu anoita zvekuimba anogona kutsipikwa angave muparidzi anogona kutsipikwa chero akave mutungamiriri anogona kutsipikwa saka kutsipikwa kubatwa potential yako mumweya inogona kubatwa potential iyoyo saka zvekuti kutsipikwa zviriko tatitibatsire kune dzimwe hama dzisina kunzwisisa rubara rwekuti kutsipikwa uye vachibvunza kuti ko chipo chakabva kuna Mwari chinotsipikika here tiri kutaura Daniel the prophet from the book of Daniel chapter 10 patiri kuona kuti zvakazotorera Daniel kutambudzika saka munhu akatsipikwa anogona kuzotambudzika. Daniel fasted for 21 days kuti azokwanisa kuwana package yake yakanga yatsipikwa saka kana tichiyambirana kuti kutsipikwa kuriko musangoenda pese pese kana kuti musangoinvitwa pese pese variko vanhu vamwe vanotoprofita vamwe vanhu vanotoparidza kupfuura vaparidzi vatiri kuziva nhasi vatisingatozive vasingaende pamasocial media asi nenyaya yekuti vakatsipikwa hatitovazivi saka kutsipikwa kunokonzera kuti uzongofa uri munhu womunhu zvake nechipo chako chakatorwa saka Daniel wakakasika kuzviziva kuti ndatsipikwa ndokubva adzokera kuna Mwari saka munhu anokwanisa kutsipikwa uye anokwanisa kuzodzokera kuna Mwari achizorerwa zvipo zvake asi haisi nyore nokuti Daniel wakazofasta 21 days zvichida nezvaaifanirwawo kuzoita asi nenyaya yekuti akanga atsipikwa saka ruvara rwekuti kutsipikwa tine urombo nekuti tinoziva kuti kune vari kutipindura vatiri kuziva kuti tine hama dzedu dzatiri kutaura nadzo vanofungidzira kuti kutaura kwatiri kuitawo kuisena ataki pavari ava vanhu ava ndo semu vanhu vataiadhiresa nezuro tichiti kana kwaita mutambo nyaya ndaiadhiresa nezuro haisi nyaya yekuti maprofita havafanirwi kuenda kana kuti maprofita havafanirwi kuita testing haisiriyo nyaya ndaiadhiresa maprofita vari muchechi medu namafundisi vari muchechi medu nevatinoshandidzana navo kuti kukauya zvimaofa mukanzwa ndichikudanai kuti uyai mutaure kuti mubhegi mangu munei munangwarira ndo nyaya yekutanga iyoyo yandoda nditaure kune kutsipikwa kwezvipo ukanzwa Herodha kuti muzouya nepano tichikuitai makorokoto mungwarire chaizvo saka rubara rwekutsipika ruriko. Then tine murume anowanikwa pana Judges chapter 16 Samson murume uyu akanga ane simba rakapiwa naMwari wapiwa simba iroro simba iri rakazotsipikwa akasara asina chinhu nenyaya yekuinvitwa saka nyaya yekuinvitwa iyoyoyo ndo yandaitaura
kumafundisi vakanga vachiuya kuma inbox angu vachiti nai kana zvadai tinoita sei, kana zvadai tinoita sei, kana zvadai, ndichivataurira kuti kukaita offers dzakadaro isu samafundisi hatimboendi, nekuti unoenda pakatogadzirwa, unoenda pakatosipikwa. Ndogona kukisira chinhu mubhegi mangu, nokuti mubhegi mangu mune chiyungu, iwo utotaura chinhu changu ndobva ndatochidhisapisa, because ndinokwanisa kuzviita inini pandiri panapa. Ndinogona kuti uya kuno undiudze kuti mubhegi mune yungu, ndotoisa chinhu mubhegi imomo, iwo usitaura kuti mubhegi mune chakati ndochidhisapisa, wozobva ipapo iwo usatomboona kana chinhu zvamu zvose ndatokutsipika. Saka kutsipikwa kuriko. Samsoni waiwe nesimba, tabva kana Daniel chapter 10, takuenda pana Judges chapter 16, pane nangwa zvake. Samson akanga akapiwa simba aityisa uye raivhundutswa naMwari, ndokubva apiwa mirawo yaakapiwa naMwari. Iye nekuda kuzongoinvhaitwa tinozoona pana Judges chapter 16 kuti Samson vakarasa. Saka tinge tichiyambira vanhu vane zvipo zvekuprofita nevanhu vane zvipo zvekurota, vanonamata kumasangano akasiyana siyana, wedha vari muministry yedu, wedha vanonamata vari kupi, tichivayambira vanhu ivavo kuti munangwara kana pakazoita zviitiko zvekuti zvanzi zvichiti. So ndo nyaya yandauya kuzotaura yeruvara rwekutsipikwa chinobva kuna Mwari, chavakapiwa naMwari chaicho chipo chako chavakapiwa naMwari, wedha chipo chekuprofita, wedha chipo chekutamba bhora, wedha chipo chekuimba, wedha chipo cheutungamiriri, chipo ichocho chinokwanisa kubatwa kugosara usina. Tine vamwe vanhu vanoita sekunge vanonetseka kunzwisisa ruvara rwakadaro. Saka tanga tati tibatsirane, and then tozouya kuhurukuro yatiri kunzwa nekutsanangurirwa. Hurukuro yekuti vamwe vanoti nai mufundisi, tinoona makanga muchitaura nyaya yaJesu, asi Elijah yakutaura, ende ini ndinoigamuchira chaizvo nyaya iyoyi. Right, for me ndisingamirire vamwe vanhu, maprofita kana mafundisi kana ani, pana nyaya ya Elijah pana 1 Kings chapter 18. Todi titarise nyaya iyoyi semamiriro ayakaita, tisina kuitarisa zvine ruvara runodzikisira vamwe vanhu kana vamwe vatendi. Right. Isusu tiri kutaura ini ndati inini ndoda kuti maprofita vauye. Right, number 1, Elijah haana kuti ndoda kuti tiite mumba mangu pana 1 Kings. Handitika sei inini pandiri panapa pakaita neutral venue, ngatiti National Sports Stadium. Handitika iwe wati uri muprofita, unoda kuti uonewo maprofita, tinosangana pa National Sports Stadium. Nditika tosangana pa National Sports Stadium kwete kumba kwako, tinosangana pa National Sports Stadium topedzerana tichiratidza nyika kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndevako here kana kuti ndevako. Handitika saka pandaitaura kumaprofita ndichiti musauya ndakuinivhaitai kuti chingwa ichi tinoita neutral venue. Elijah panapa wadzutaura nezvakakaita neutral venue, ende Elijah haana kuti ndoda kuti maprofita tiite zvakati, kana kuti tiise moto pano, tiise huni apa vaite moto.
akati tinoda mombe mbiri Claude nayewo akazvisa wakaona nayewo iye akazviinvolva hazvina kudzikisira akati chino chatakuita panapa ichi chinofanirwa kuzoburitsa kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndeupi wakaona isu tiri kuramba vanhu vanoti ndauya nebhegi vamwe vese imimi hamusi maprofita saka ndoda kuti mutaure kuti mubhegi mangu munei tinoda kuti pauye vanhu vamwewo zvavo vari independent vanouya nebhegi apa iwo newo uripo totaura kuti iwo chitanga kutaura mubhegi munei handitika kana zvichibviswa zvinhu zviri mubhegi zvoiswa apo handitika touyawo isusu totaura kuti mubhegi munei handitika ndo challenge iyoyoyo izvo zvokuti ini ndinoya ndoti mubhegi mangu taurai kuti munei unenge wakudzikisira vamwe vanhu Elijah haana kudaro akati isai mombe mbiri let us ndo zvakataura Elijah akati let us handitika right apa kana maisa huni kana maisa ndobatidzwawo moto ndochiedza Mwari wangu saka ndo iyoyo mhuri inonditevera kana vanonditevera ndo kana taakuda kuratidza Mwari wedu watinonamata hatiende kunoratidza Mwari wedu zvineka kudzikisirana unongotangura kana uchida kunzwako kana uchida kuona kuti Mwari ari kunamatwa nevamwari sei unongoenda pamberi pavanhu unotaura kuti hama dzangu kunational sports stadium tamboikumbirawo kuti tiratidzane Mwari ari kunamatwa ndikufungidzira kuti Mwari wangu wandiri kunamata inini anenge muhombe kupfuura wenyu zvatichaita kana tasvika kunational sports stadium isiri nguva yekuti kana kuti kunaya ichatanga ndadaidza Mwari wangu mvura yonaya yomira uyo ari kufungidzira kuti Mwari wake handitika anozviita wodaidzawo Mwari wake vanhu wonayiwa womisa mvura ndo zvandaitaura kuti zvinoda kuti zviitike saka ini ndikauya nebhegi rangu ndichiti mubhegi mangu hama dzangu da kuti vanhu vauye vazotaura kuti mubhegi mangu munei munhu ndikudzikisira zvimwe zvitendero handitika neniwo macho ndinofanira kuzviisa kutiwo mubhegi umu tikakuudzawo kutaurawo kuti mubhegi umu like now izvozvi handitika ini ndine 1.5 million kana iwo uchizvigona ugautaura kuti mubhegi munei ndakataura kuti simba raMwari harishandiswa for gambling kana iwo Mwari wako uchimushandisa for gambling ndokuisira bhegi apo wotaura kuti mubhegi munei ndokupa 1.5 million woenda nayo simba raMwari harishandiswa for gambling ndo chandairamba nezuva we don't use God's power for gambling handitika kana tichida kutora kutesta newo wacho unofanira kunge uripo tichikutesta handitika saka inini like for me here handitika ndakati I'm open ukada kunzwa Mwari wangu anoshanda sei ini handisi munhu wekuti unoda kundiinvita ini ndiri munhu wekuti unongondiroera foni kuti nda kuti imba yangu imbotakurwa marata ndotokuitira nditori pandiri panapa handina mangwana ndakasiyana nevaya vanoita vachinotenga majournalist vachinodi we know we understand you yaondoika ini uonda kuramba uri wega sei chechi hama yangu rega ndikutaurire ichasvika nguva yaunoombererwawo vanhu vogara pasi vachiomberera mumwe ndokunamata haukwanise kupersonalize heaven vafundisi ese nevanhu vese vari munyika munomu vari kunamata nditika saka we don't personalize heaven hatimuziva achaenda kudenga neasingaende kudenga hatimuzivi uwo kana uchinamata uri koko namatawo Mwari wako nezvaunotenda usadzikisira vamwe vanhu vari kunamata Mwari wavo nditika vanhu ndevamwari nditika uwo ukabvaone vanhuko vakasvika vakanamatawo ne vakagara mazuva maviri vakaona havachazvifarira vanongoendawo kune vamwe vanhu vasiri kuziva ndiri kutaurei panapa ndine urombo nekuti vamwe vanhu vari kungokachikira vasiri kuziva ndiri kutaurei but kwandiri kutaura mashoko aya vari kumaziva kuti ndiri kurevei tine vanhu vanotitevera all along nakuita maforce accusation we know you zvibhadhara vanhu vakadzi vasikana you pay all those people weunda kuramba uri smart every church you want to fight every church kuona kune mazungairwa vanhu vanenge vakaiswa mumabhodhoro vaya vati nditika
we know kuti patiri panapa pandiri panapa andisi munhu anobhadhara kana kukomenda zvakatofarira hondo a lot of people who are on your payroll vanoti wakaona any post ya profit nekomenda negative. We know those people, they are being paid behind. Iva nehumari kana uchiziva kuti une chekuita neministry yedu kana kutibvisa unenge uri kutambira kusiriko. Iva nehumari unamate ikoko hautoni tichiuya ikoko. Siyana nesu chamwari, siyana nesu. Nditika vanhu ndevamwari kana vakauyawo kwatiri mazuva acho vachinzi vari kuuyawo kwatiri ndizvozvo. Wewo vanhu pavaiva kwauri hatina kumbobva takataura kuti kwakaipa. Tine vanhu vataiziva chamwari vakatengeserwa zvidhina vachinzi zviri anointed. Kona hatina kumboenda tichiparidza kuti Zimbabwe hachidhina hachisi anointed. Iwe ukandiona ndakutotengesa oyo chamwari, siyana neni. Nditika siyana neni. Tine vanhu vataiziva vatengesa zvidhina vatina kutombobva takaenda kuno tinoenda kutengesa chidhina anoita ari anointed. Vanhu vakatengeswa zvakawanda wanda. Siyana neni. Let us respect macheches ese. Hakuna chinoitika manje hama dzangu kune vaya sikuziva kutaura. Tine vanhu vanoita shanje vakaona nguva yeumwe munhu yasvika vanotanga kutaura zvisina basa vaida kutanga kudini. We know nezvipopi zvavo. We know those people. They have been all over us trying to do this. Kana une influence shandisa your influence to the benefit of people, not to us. Nditika inini ukada kuita challenge neni tinoda kunana kufa. Zvichiprofita zvama zvangu zvinotiza ukazvitadzira chipo chamwari chinoenda sara usisina usara wagaba ungofanana negaba rebhinzi unodyiwa bhinzi kapera ngwendere rinenge raita too much noise. Kana iri nguva yevamwe siyana navamwe. Vese maprofita vari muZimbabwe maprofita amwari kwete kuti unoenda kuitaura nguru wega wemuprofita akaona mwari achidzika achitaura kuti uri muprofita ndiani. Maitiro akangoita kuti muprofita ndomaitira kuita vanhu vese. Nditika that's us. Leave our ministry alone. We know
kuseri uko uchati uchaona mwari wangu zvaachaita iwe uchida kutenga vanhu uya kutisetera ukasetera inini uchenjeri mukadzi wako anofane kenza ine handiseterwi zvekudaro ya tinokuziva but watambira kusirikwa ndine mapauns emweya ya handina wandinozvidza asi ukandizvidza ndinokuratidza kuti ndini ani famba uchita iwo ndiwabva kuna mwari mani tamushe iwo ndiwabva kuna mwari akakona kubva kuna mwari ndiani paridza uri koko uchazva kuti uri koko kwaona ari kutamba ngoma yake siyana naye waiya konsendiri muna kutamba ngoma yake siyana naye takutaura kuti takambosiya vanhu vachitengesera vanhu zvidhina vachidhiri anointed vanhu vachizi matumbo aya varasa weight takambozisiya izvo hatina kutaura nezvazvo ndoakuda kutanga unotaurira vamwe vanhu manje panyika panapa taorda gara pasi sit down gara pasi yabuda azwisisa gara pasi yabuda kuna prophet ya tiri kuziva matricks yako ekuti kubva nhasi muteerei zvida kuzoti manyuzipepa muteerei muchimunya tokuziva but iwe takutaura chokwadi kudza chokwadi chitirwisa kubva kudhara iwe kuziva zamungoda hatisi kuziva izvezvi maghost accounts zvako zvese nevanhu vanobhadhara tokuziva vanhu vese inini shamwari handina kutiza nevanhu chechi ndakatanga chechi nchiparidza one by ndokunonzi kuparidza kuti zvekunyepera vanhu izvozvo ukatiza nevanhu unenge waparidzira chiimani vanotora vanhu une chechi utiza navo muparidza ndanga kuparidza munhu one nditika saka ita order wherever you are ta order pandiri panapa ndo panditori nditi hama dzangu mwari vakuitire zvakanaka muswere mushe nyasha nengoni nerugare zvive nemi ati right guys right hatidzokere kunyaya yedu ava ndevamwe prophet vakapindura avakatobaya iri life ava vakabaya iri life cheche vakaadresa makandiwa kuti iwewe takabvaona rimwe gore rachitengeserwa zvidhina zvainzi nezveanointing zvidhina but takanyarara ndinoda kuti mupabate guys mupabatisise handika ndinozviziva kuti kune timu kune zvara zvapapa zvirimo zvara zvanapapa kune zvara zvanapapa makandiwa zvizere umu koti zvara zvapapa pou zvizere handika ini ndakazvimiririra vana sorry yenyu vana papa followers or whatever handika vana papa venyu vese vamafeki vese vana papa venyu ava they are fake believe it or not atinga zvirambi because vari kuvanongoteverera munongo ingori gunda musaira because makaona miracle yakaita umakaita miracle baby handika the same makandiwa akamboita miracle baby ye 3 days handika ndopatakatika kuona kuti hapana zviripo ifeki handi uyu ari kutaura uyu miracle po uyu handika munhu wamwari vanhu vamwari muri kusiya vanhu vari vulnerable vachida kunotenga zvidhina zvavauza nezvefeki zviri kunzi anointing zvidhina but simply because you could not this is the body of Christ guys. What does the body of Christ stands for? It stands for peace. It stands for the truth. And you see vakasiya anziko prophet andina kuvaona vachitaura prophet asandaona vane video yavaita tichoiwo play yavo asandaona video yavaita kana iripo asati ndaona video yavo yavaita asandaona these are just fake people. So many apana men of God up chokwadi chakanaka guys apana men of God up wokuti unotogara munogara vanogara pasi achidhisana kuenda kupulpit umwe kunokwira pulpit kuti achallenge vamwe kuti uyai muone 1 million handika indakazvifarira ndiri kuzvida drama yari kunakidza handika uyu Jehovha akapindura kati ndiri kuyaone chirema na great man handika umusumudza afambi uyu mira kupola kati ndine 1.5 handika yandinayo ndoda kuya nawo unozoona kuti beg munenge mune chii handimaona testing of powers yakanzi 236 oh no 263 sorry plus 263 ndekuZimbabwe plus 263 plus 263 handimaona hapana zvokutaura chokwadi kana munhu ari kana ngangaitaura chokwadi guys kana ngangaitaura chokwadi isusu tiri kutaura level yezvinhu zvakari kuita izvi azviitwe ne so many called men of God vakatsamwa kana
kana musingaoni ka you surprise me, my diaries. Kana musingaoni surprise me. Can you not see kuti apa pakurwira kuti vanoda kufumurana? Can you not see kuti pakurwira vanhu nekurwira chingwa lobos pamuromo? Hamusikuona zvikuitika. It's very obvious. Achitomboni rocket science. Vanhu vari kugwira kuti uruda kuchifumura. This is why they are responding this way. And it kanchiziva kuti zvakutaura zvinoinini muri how many prophets are in Zim? I want to be honest with you guys. How many prophets are there in Zim? So-called these prophets of men who are in Zim. How many are there? How many are there? Why much to simka kuno defender? Uri wakachimira mavundukei. Murukuchei. Mavundukei. Ndiye apando kutara nyaya yangu ndakashimira. Umo munongo tipiseleza nyaya auto ita yake. Otaka kucho ataka. Why are you scared? Because you guys you're all fake. Why are you scared? Shoko ra Mwari I Bible, guys, Bible I buku rakanyorwa. Rekuti iwewe neni can read. Andika waverenga Bible. You can preach, you can interpret Bible uchikadzitsa vanhu naro Bible. Hari maona. But chiri mweya uri kuoperate mauri mweya wani. For you. All right. Prophet Fred is Fred apa is hana pataura. Akabuda chimba comment section yakaoma taura zvainoda izizi panyai hana chakataura uyu failed challenge akasimukari 1 Paul akasimukari 1 akati muri kureva ini ndine 1.5 uya kufumurana pache zvavo ini right now ndiri kuti Paul pane era hombeka hanzi takaona ini kana ndikatengesa anointing oil yangu ana kuvanza taura ini ndikatengesa oil yangu ndisiye kureva kuti muma oil umu guys muma oil umu kwanzi kuda kudya wega anti vazvona inyaya yechingwa yelobos if tatidyi lobos chinonaka lobos I don't know inyaya yealban bread yavari kurwira andimaona inyaya yealban bread vari kurwira vanhu mafollowers because us isusu mafollowers we are too naive ndakuona ima tisaka kudefenda mukomezi what are you defending mukomezi section muri kudefendei a whole prophet, man of God, vatora blogger kumetsa court. Kuti hanzi akanyora zvakati. Saka ini mchenesa futi rekotere naye vamira kupolo tutotaura kuti you are fake. I am saying it here. Vate gay guys. I am saying it here. Kuti you are fake, man of God. Hakuna man of God another makwantiza mida waya. Hazviko. Pasine kudenga hazviko. Hazviko. You are fake. Hey, guys, viraindi kudzei. Ndakakuudzai ndikati musoro wegora unoona. I told you. Musoro wegora unoona. My prophets and these so-called men of God. Men of God. Vari kuenda kunotora mapowers akasiyana kwakasiyana siyana. Mapowers avo. They will come mapowers and tell you the phone numbers. Power inouya nokuudza zvirikuitika mumba mako. But this is not the power of God. It's not something new kana Bible zvirimo. And it's kana Bible zvirimo. Asi zvinyuwani izvi. Hati zvinyuwani izvi. Kana mu Bible is there. Zvirimo mu Bible. Kuti anzi vanouya kwandiri semakwai. Asi mukati mavo vakazara vari mapere. Kureva kuti hanzi enda havasivisa noti Mwari tipinda mutsva hwokudenga. Tichati Mwari tiri vazhinji. Mugomira mapilipiti muri vazhinji. But nezuva rekupedzisira hapana. These are all fake guys. These are fake men of God. Vese zvava hapana mutsvene. Kuti tisa Bible, anyone can teach the Bible. Tine vamwe vanhu vasiri vanhu vanotozikanwa. Antika vanototaura vanotodzidzisa Bible cheko. Zvokuti tikamuti uya apa udzidze anodzidzisa kuti tichazogona kunzwisisa. Anditi hazvireve kuti munhu waMwari anoziva Bible because Bible ibhuku rakafanana nekusasana kunoparira. Kusasana kunoparira takariverenga riya. Taikuudza seri neseri zvariri. Tigokuexplainira zvirimo mukusasana kunoparira. Takarinyora kaisi pa ZJC. Antimona. Mafake prophets ramai muchinodyirwa mari. Mapedza munzi 600 1-on-1. Salvation is for free. Prophet miracle uyai kana nchinyepa uyai apa. Vate gay guys vose vate gay. Asi makuwanisa nachaona ndikikiri live dzangu idzi vanodziona havarigi kudziona. Salvation is for free. You don't sell salvation to anyone. Healing is for free. You don't sell healing to anyone. Ma 600 1-on-1 amunenge muchitaura. Anditi bona muchitaura nezvazvo munomuwana kupi?
For me to get healed, you charge me 700 pounds, US dollars, 1,000 US dollars. Put you Jesus Bible. If you go back to the scriptures, Jesus Bible, Jesus Vanzi ramani manda from heaven. In case the prophet muda ma profita imi mucha nakudipindura kuti saka tinojgei vai ramani manda from heaven. Vasingazivi kuti kuchadyiwei Mwari vainaisa chingwa chonaya vodya vokontiya mberi nejini kwenda kunobatsira vanhu vanorwara kunorapa vanorwara. Imini ma 800 amuri kuudza vanhu 1 to 1 dechi. If you're a true man of God, survive on manna. Wait for God to send you manna from heaven. Namata kuna Mwari akutumire manna from heaven. Azvinetsi guys, inini ma prophet, I'm challenging you here on Diaries. All the prophets and the prophetess, I am challenging you here on Diaries. Kuti ndikuda kuyere chingwa changu atika 5 loaves of bread and 2 fish. Ndoisa pa ground up. Antika ndikada chigura impe vanhu vakwani. Ipai 10,000 people vakwani. Zvakaitwa naJesu kaishi. 5 loaves of bread, 2 fish, moya nazapa. Antika toenda kuzimfest uko. Toti munhu wese ngaakwane chingwa ichi 5 loaves ichi. Vanenge vari mune 2 fish damburai vanhu vese vakwani. Toziva kuti you are true man of God. Zvaizvozvi mese sit down. Mese sit down. You are fake. Mese you are fake. Denga mtita rekudrowa iri. Denga indusha kuti maZimbabweans nekungwara kwanika chinza akangwara paini guys. Where are you clever? Where are you clever? Makangwara papi. Makangwara papi. Muno vexa vanhu brain, muno bata vanhu brain, imimi muno bata vanhu brain nekuziva Bible. Muno bata vanhu brain, muno twisa muno rova psychology. Muno ziva ichi chiko psychology, kuno rova psychology kuvanhu. When people, yes, Papa, my foot. You are all fake. Mese Steve Reddy, you are fake. Miracle Paul, you are fake. Mama Kandiwa, you are fake. Magaya, fake. Mudungwe, fake. Taledi Chibengwa, fake. Makaida, Murima fake mese. And then you guys, so kuona kuti pa social media marino torwa. And then you are here. Kuti mukolete begi kuvanhu. Hanzi anotumira mina niwani. Ndatumisa mira imone utwanye so zivana vana guys. Neboni. Kwanzi na Paul. Ndakuti anitumaya kwai anotumira mina chiwa nepi. Anokutumira mina chiwa nepi. Munozivana ka. Ndakudza chinhu one guys. Mwanangu vevanzi mama ite zvimwe mvura ora ichi mwanangu. Ndinokuti ndine hasha nemazimba nokungwarira kwadurise uku. Mazimba vanozviti vanhu vakangwara but ariwo the least kupusa. He? Kwanzi inini kwai ndokutorera voice. Guys mama kwai inini ndinoenda kutorera voice ndokusiya usina voice ndozokudosera voice. Muri kuita mashiripiti. Anonzi mashiripiti ativhunduke nemashiripiti isu. Anonzi kana vanatsika mutenda ing'anga chaiko vanopinda mumoto. Dziri ng'anga kudaro nedzinopinda mumoto. Unotora voice remunhu uchizosa anonzi mapipi masaramusi ayo. Masaramusi ndio wabuda kuti kuda kuzoti kuzouvhundusira vanhu vapasira binda kuti ndoendotora mukadzi wako kana kasangwarira anofane kenza. Saka muri kugadzira nhuta ka. Muri kugadzira nhuta ana prophet ana miracle Paul. Muri kugadzira nhuta dzamuri kupa kune vanhu kuti kana mapa vanhu imi vanhu uchitwa prophet kwa Paul gwarirai. Munhu ari kukonfesa ega kuti ndinogadzira nhuta. Mukadzi chenjera mukadzi wakanofane nhuta. Ndozvataura mukadzi wamakandiwa nditi. Mukadzi wachafane nhuta. Saka ane capability yekugadzira nhuta. Oisa muvanhu. Hatika monzokera kwaari okurapa because ndiye akachiisa. Munhu akaisa chinogona uchibvisa. Moenda munobhadhara 1000 kuti mubvise chinhu chakakuisa iye. Because ataura ega handisi ndadaro. Maizwa phone. Ataura ega kuti mukadzi wako ndinogona kumitsisa cancer. Cancer inhuta. Cancer dzinogadzikwa. Guys nevanhu. Aiwa mukadropa munyima number sukadini badrukuza ichokwadi. As my people perish because of the lack of knowledge. Learn or perish. Sha. Then zaika kuti parara ya menenyu. I'm just telling you the truth. But I'm just ndinema kone manga nichikuza nyaya vanhu nchitara kuti fake mchiti tuka pano. Nasi ndiyo vari kuexpose handisirini. Handisirini. Ndiyo vari indango yakuzadzisa zvandakataura kudhara. Vari kuexpose na vega. It's not me.
ndinongosatsa zvinhu zvavataura ndangodzisa zvinhu zvavari kutaura zvandiri kungotaura ndichizongosana ngurone understanding yangu inini andimaona hakuna guys zvini ndanipinda kuroma ndichitobva kuchechi kumasi nditopfuura nepabhotisto ndichizvimwira black label yangu handimazvoda kuroma hazvitovanzwi zvitori ndanipinda kuru zvini ndaninde kumethodist zvini ndaninde kumasoja kuarmy inozichi salvation army hakuna drama reseri they are fighting for power and money kuti kunzi ndini ndakapenga muzimbabwe yese ndini mukubira ndozvanda Bushiri taimbokuudza kuti Bushiri ndewe fake maitituka kuti uye nemagosi enyu makachituka kuti munhu uyu fake uyu munhu kuzadza mabhandi kude kuzadza zvimaplastic izvo zvakasvika hukuma imwana achitengeswa maplastic zvimabhendi izvo everyday what happened hana kubuda South Africa machitiza Bushiri hana kubuda achitiza South Africa izvo zvinane extra inonzi extra dictionary yameno yekuti adzoke ku South Africa ko government iri kutoramba naye kuti adzisira anotongwa hosha dzake uko ari kutoramba but kune munhu aive sevanhu here aigona napasta mboro kunikikiri ku guys South Africa aigona napasta mboro vaya ku South Africa kwa chinzi ngabve uyu ari kutora vanhu muno ngabve hondo yeku South Africa takaiona chitanga chichakaitika vakati ngabve uyu ari kumukwerekwera ari kuzotora bari munomu vakamufumura akatiza mu South Africa handika pasta mboro what happened to him the following day after some months pasta mboro ticha ina kupiswa ndone chikoro where is he right now Tanaka Mpofune nekuda kweitukuta zvinhu zviri pasocial media ende hazvinei zvasi politics hadisi chiti kungotaura zvinhu zvikuita pasocial media zvinopinda pai pane zvinhu zvekuno ku UK zvekubasa kwangu zvinopinda pai zvinokwana papi zvinokwanepi inyaya dzekuZimbabwe hadisi nyaya dzemuno ende hazvinei hazvisi zvineini zvatiri kutaura pano Tanaka Mpofu zvinopinda papi izvo zvisvi how so zvinopinda papi musatry kuda kutinyaradza nezvinhu zvisipo guys don't try to shut us up tishara chokwadi kuvanhu anditika musanyanya kuda kutinyaradza muchida kuti tivhunitsira sone basa rese kana zvaitika saizvo well it's okay no problem but the truth kuvanhu chokwadi kuvanhu chichiri umwe akazobutsa munhu akafa uko muchiona umwe akamutsa munhu akafa Tanaka Mpofu dei waiziva faith yandinayo usingatambi neni tafuna usandione ndakadai so a cat has 9 lives ndine life dzangu dziri usingafoka ziya Tanaka Mpofu usafoka ndisaiza because unoona 6 million una pale pachema zvakandikomberedzawo zvizivi Tanaka usafoka ndisaiza vakawanda vakazama vakabondera vakawandisa because chirima ndiri chihombe ini ndogara chikuzati ndakatumwa ini ndine profit akatumwa naMwari ini I am the prophet akatumwa naMwari kuzosunungura ndachikuzai chokwadi yes I am the prophet I don't prophesy but I tell people the truth and the God that sends me to tell people the truth will surely fight my battles for me because greater is he that is in me than the one that is in the world than the one that are ranting on social media about kubirana kurombwa nekubirana Mwari watinorarama naye anorarama mandiri muhombe zvekutodaro dei ukamuziva Tanaka mutye Mwari yeye unokumutya ukamuona hativhundisirwi nevava ndationa iti kana vari maprofeti chaiwo man of God vekwaMwari handika ndaona mwe blogger challenge kwakati ngavandite chii ngavamitika tione hazima kupinda nemwoyo ndinotopinda nemwoyo because vanhu vari kutorerwa mari every day and I've been saying this for years kubva dhayari zichitanga I've been saying this kubva dhayari zichitanga kuti guys but hamuzvioni now that zvakuputika zvega vakuputisana pachavo takutaura moti muri kupinda nemwoyo regai tipinde nemwoyo pamuno ndakati apana 3 weeks ndabva kudza nenyaya yekubatwa musoro ina ndisi prophesy I don't prophesy in beauty handi prophesy but ndinotaura chokwadi ndikuzai chokwadi about this so called men of God andimaona ina ndisi profit handi profit handizvizivi zvokuprofita asi ndinachingokuzai chokwadi because we can see
through God. Hands Indiani, DQ, and Dinaboti, my profita essay, DQ, defect. Don't put words into my mouth. I mentioned on the Taura Pano, Varikoma profita Amwari, Chaucheko, they won't come on social media and market themselves. Mas profita Manchester Amwari, they won't come on social media and demand $1,000 Kutabatremon because salvation is for free. I never, like guys, my is got chokwadi. Did you hear me saying Musbaba Munaka profita? Did you hear me saying that? Where is she getting that from? In that Taura Masaka, my profita ayar kugwaya SI. De fake, you ayar kugwaya. Muribe fake ka. Do chokwadi. My profita hariko anchesona mwari. But truly, I tell you guys, maybe I'm talking about Zivi. I'm talking about Zivi, guys, my profita anchesona mwari. Because they are quiet. There is no need for you to come and demand $1,000 to a vulnerable person. Couldn't people $1,000 dukurape. Can also marriage unotofa. Unofa and they've got no mercy. God is mercy. Guys. Mwari. Dimwari vanetiti. Dimwari vanetiti. God is love. And that you uchirwara kuma profita akwai. Uchirwara unojoka. Unojoka. Usna kuna tuosna mari ye 1-to-1. That's exactly what I'm just saying. Right? That's exactly what I'm just saying. My profita atiskuti my profita chokadariko ariko, but probably we don't even know them. We don't even know them. Munobatwa the psychology. Kwanzi kwa pro kwa mire kunda ni 700 US. True Jan, unofa ukabata usina mari ukaenda ma profita right now ukabata mari yako. Usina mari yako. Unofa uri pa mline chinzi hana mari dzokera. They will rather turn you back. Guys, even my next kushipatana to nani. Because kushipatana sometimes ukaenda usina mari ka. Vakaona konchenda kono kona utinga. Kati murapita zombata kuti akuda sabata mari yedu. They have got empathy. What are nani? Hanimona. These so-called men of God, havana moyo, guys. Havana moyo. They say, "Mana makantiwe havana miracle powers." Havana moyo. Havana moyo. Unodzokera. Mangani wenyu mtozonzi gorene gorako. This is oye. Is it oye? Is it oye? How many years you gorene gorako? Uchitenga ma 10 days. Na naso ukumogera panjumbo imwe chete. Last 2 weeks leku zenye kubatwa msoro kuchechi. Ndakuza ipana nenye kubatwa msikati, guys. Musabatwe musoro kuma chechi. Mamuzo achitaura confirmation iyi. And this is ndachitaura. Ini na confirm ndakakudza ipano ndo zva confirm. 2 weeks ago ndakuzengati, guys. Do you know kuti vamwe venyu right now destiny dzine dzisikufamba because makatorwa kuma chechi uko? Ndakudza because vana vanobata bata. They are in business, guys. Vana vari kuita business. They are making money out of milking from the people, the poor people and the people who are vulnerable. They are making money and it's wrong. It's wrong. Indotaura chokwadi, guys. Ndimira pa chokwadi. Indotaura mozviziva. Ini ndakatumwa naMwari kuzotaura chokwadi kwamuri. Chichitora kana uchiramba zviri kwamuri. But zvinogozobuda pakupedzisira. Maprofita nganga ngani dzindakudza ipano kuti uyu ifake uyu. Uyu ifake uyu ingani. Ndikudzai tikathreateniwa tikadini vamwe tikavachallenge pano tikati ndite chimkuyu. Ndite chimkuyu kana usati uri nganga ichokwadi ndakamuchallenge pano tikati ndiomese. Ndakaoma. Kutengeserwa chitina zitenga anointing brick yei. Ndopona kuti mazobho takapusa zvekudaro. Anointing brick yei. Kutoburisa mari hauna mari yechimwe chekuti uise vana. Hauna mari yekutsendisa vana kuchikoro. Asi kutora mari yauna last money yauna yekuchikoro unotenga miracle brick. Brick iro harina bausi kutombovaka. Rakagara pachikona mumba kwaini kuti miracle brick. Are you normal? Are you okay? Mochajwa $400 consultation. Consultation kai haisiye kuchajwa kushandigwa. Consultation mozara. Chetongota zvishamisi nezvekuzara handivhunduki. Because the Bible chanotaura kuti nzira pami inodiwa nevakawanda. Kunoparidzwa shoko raMwari chakuchakuka kune vanhu 5. So inini I would rather go there. Kunoparidzwa shoko raMwari chakuchaiko. And judge, there's a difference between judging and telling the truth. I am just telling the truth. Kunoparidzwa shoko raMwari kune vanhu 5. Kunoitwa mashiripiti because kune zvinoshandiswa kuti zvidedze vanhu. Muwe neuwandu hwenyu. Mucharangarira gore reAmerica. Ndikurangaridze, let me refresh your memory. Muri kurangarira Jackie Ngarane rimwe dhera akauya paDiaries. Akati sisimene. Kuno kuHarare. Ndati muzvizive pa social media. Ingati vanhu vari kuenda kunganga page resocial media. Vanhu vari kuenda kunganga. Kokuzoti machechi anobudisa mari. Social media inobudisa mari here. Kana kuti mari unopuwa naZuckerberg. Inobudisa mari kuvanhu here. Jackie akataura akati sisimeli
kuma saloon chako munhu anonzi ninga kauya pano achigadzikwa kuti ndomboti zvinhu zvakaitika zvaitaura paana kuita makuwa jekana akataura fair pa live masebe makatera akati kwarada kukuitika zvinogara zvakadaro kuri kuitika zvakawanda vanhu vari kuenda kung'anga vari kubata mishonga vanhu vari kudai so mozviramba just a platform kungoti ndida kuti nditeregwe nevakawanda chete kokuzoti kuchechi kuri kutobuda mari yeCD neoffering kuri kuitika chi. These people are in business, guys. Ndogara nchikudzai, I'm repeating this. Ndofunga ndeke chimiliyoni nchikudzai kuti iwe wakantarisa. You are the best prophet of your own life. You are the best prophet of your own life. You don't need miracle or makandiwa to tell you about your life. Kuti iwewe, you are the best prophet of your own life. Mamuza tsara nyaya kutsipika. Zvokutsipika zviriko. Andika, zvokutsipika zviriko. Mamuza shara danzi, vanhu vanogona kutoreka zvipano dai so. Andika, you are a true man of God. You do the same as well. You do the same. Manje musuno akanga chi akanga chitamba magitare angane band like anyway that's azvina kuipa because unatendeuka anytime guys. Tinotendeuka every day we sin and we go back pamwari. Angari kumagitare murume achitira kuti asungura. Anditi kusungura kusvikaramba vanhu vakawanda vanotombomuziva kusungura kweneswa anotombomuziva tazomuziva atoye kuchiprofita. Andika but munhu anotendeuka. Andi ndida kuti muone chimwe chinhu one short space of time. So short space of time so yavanongouya kuzvinhu zvamwarika obva kuti boom. Mundiudza kuti zviri normal. 2 minutes vanongoya pasocial media kudai so boom. Guys, chinhu chinolasta chinofanwa kunetsa. Hani manzwa? Chinhu chinolasta chinofanwa kunetsa. Hanchi manzwa? Manzwa prophet miracle vati kudii? Po, hanzi iwewe makandiwa tiri kukuziva. Une vanhu vako vanenge uchitenga nemabloggers vachiya kuzoita mamiracles vachiseja mamiracles efake. Hanti mamunzwa ndisi ndadaro. Hantika, that means he is also doing the same. Vese vakafanana vakuita the same things vese. Vakuita same things vese. How do you know about this? Kana musingazviti? How do you know kuti miracles are staged and faked kana musingazviti? Munozvizivirepi? Guys, kana chinhu chako chida kubudira ringave business ka rinofanwa kutombosheka kudai. Rinofanwa kutonetsa kusunga kwa unofanwa kugara uri munhu anopopota every time kuti business rinozosumuka. Ukaona chikuti uri kuvhura business nhasi mangwana boom. Business rinotosumuka watove nevanhu kumamiliyoni kumachii. We put a question mark. Because kune zvakawanda zvinoza zvinoshandiswa kuti mabhizinesi asumuke. Kune zvakawanda zvinoza zvinoitwa kuti mukurumbira uye, mbiri dziuye. But mbiri idzi dzekutengera idzi hadzina kwadzinolasta, hadzisviya, hadzina kwadzinoenda. Hadzina kwadzinoenda. Ndochokwadi. KuNigeria kwa munenge mchikwira ndege mchinda kuNigeria. Mimi mchinda kunoiteiko? Mimi mchinda kunoitei kuNigeria. Guys, come on, tell me. You are that powerful. And you see, uneman church ground rules around. And mukuna challenge nema ground. Vari kuchallenge nema ground, guys. Kude nema horo. Kwande nchida National Sports Stadium. Kuzoti anozana noizaza. Antika National Sports Stadium. Vanhu vachitevera minana. Vachitevera masalamu sarenga achitwa. Ndio vanenge vachitevera. Anti vazvona. Kupro kuNigeria unenge uchidei. You are powerful as it is. Wagara uri big as you it is. What are you going to Nigeria for? Question mark. People in Nigeria are going to spy when we must come kwa uri. Gala kwire ndege vachiuya kubva kuNigeria. Antika, gala kwire ndege vachiuya. Urukwira ndege as big as you are. Nemunanzaza National Stadium uchida kuNigeria ukunoitei. Ukunoitei. Kunda kunobigwa zvipo. Fugamai munamate, guys. Fugamai kudzimba dzenyu munamate. Have your own war room, prayer room. Yaunotaura naMwari. Tarisai timu rekuNigeria raita mari. Raita mari timu rekuNigeria vachikwira vachinda vachidzika vachikwira vachinda. Kune urombwa hushereketwa hunoitwa zvakawanda vakadzi vanhu vanovatiwa navo vanodini kuma prophet ikokuku. Kwamunenge mchina mshuka tukwenda kuna nama spiritual father. Tukwenda kupi, tukwenda kunodini. Kune mamenta kuNigeria, mamenta waikuita seiko. Mamenta wai. Iwa utore mamenta wa wamwe vanhu unoenda kuNigeria kunodini.
kunodi umani ngachimba mchichi Kelly akaimba kati ndinakudza kudhomoka boys dzangu chechi yobva yati dhomo muchechu ndikudza kudhomoka boys dzangu chechi yoti dhomo guys kudenga kuchanorohwa munhu kudenga uko miracles amuri kustage aya vanhu vamuri kutenga ava muchisaindisewa maosi ekunzi musataure muchadaiso vaezvanzi vanhu vakutsipikwa kuchikristuku wendere kuti kutsipika rasvikawo kuchikristu kwanzi vanhu vakutsipikwa zvokuti unotoregwa zvipo zvako ukapinda muchikwai sei watushiye uchichwa kuda kutitsipika munozivirirana kupi asi maimbove neshiraini 1 maimboenda ku1 shiraini here thank you ne145 stars chido kasi maimbosangana muspirit ndaitandoziva inini ndichekuti ndamunozvigugu ndekuyoutube ko zvinhu izvi zviriko vanhu ava andika ukaenda kumapowers kwamunotora mapowers kuya kwanotora mapowers avo kuya andika unosvika kubvunzwa kuti mapowers ako munenge vanenge vakaungana vese andika ivo vamaprofeti sai kubva vaungana kuungana maprofeti ng'anga dzese ivorimo iwo uri kuda kuoperata as chii oti ini ndiri kuda seng'anga oenda kuopiwa zvinhu zvako unoopera seng'anga ko iwe indinoda rinoopera under the church andika opiwa zvinhu zvake zvechechi onopata asi spirit that has given them that one spirit that is not the spirit of God. That is not the spirit of God. Vamwe vanhu vakaputsa vafane cancer neAIDS rimwe gore guys rimwe gore vakaputsa vafane kunzi kwagadzikwa mushonga weAIDS unonzi aguma anditi vanhu vakamhanya kuita kiu mari yakadliwa paaguma paya vanhu vachitenga neHIV yakasita kurumbira zvokudaro vanhu vasina knowledge yekuti vanhu vanokwanisa zvimwira mapirisi avo vachirarama vanhu vakanzi munotenga mushonga munokwanisa kuti inopera vanhu vakaita mari neaguma kuchinzi inorapa HIV. People died vachinza kurapa HIV, but you guys, you still go and believe in these so-called charlatans. Huh? Vamwe vanotori hama dzakanga dzakatopinda dzakanzi chirege kuma ARV muchita zveaguma vakasvika pakufa. But you guys, you still believe kuti vanava vamwe vakauya chichema pasocial media vanameki vakauya chibongomora mhere pasocial media panapa vanameki kuti tizomuziva meki akauya chibongomora mhere pasocial media panapa adligwa mari namakaya. Ndoko amunenge mchiti kwai muchituka isu mchiti kwai vana papa vedu say attach not the anointing. Who is anointed? Who is the anointed? So MNE kana Bible rakati there is going to be fake prophets. Allow us to talk now, because even Bible imobo vakanga vachifamba Jesu vakaona mwana akanga achishandiswa musikana achishandiswa kuti abashiripiti akadzinga mweya wangu ari mwana iyeye and vadzidzi vakamubvunza kuti vadzingire mweya wangu ari mwana akapindura kuti mweya uri kushanda mumwana uyu hausi mweya wababa wangu andika vari kushandisa a different spirit kuti ite mamiracles kuvanhu handiona kuti vakwanise kuita mari because vaita mamiracles vachishandisa mwana uyu vachibhadharisa handiona Jesus spoke about it, so we are speaking about this. Well, allow us to speak. My followers, allow us to speak. Because what I'm saying and doing, it has also been done in the Bible. Hapana chinyuwana apa. Chandiri kutaura izvi zvakaitika muBhaibheri. Kune vaitaura chitati muchenjerai maprofita enhema zviri muBhaibheri. Vaitoudzawo vamwe vanhu chenjerai zvaiveko. Saka I am that person who is saying that. Allow us to talk freely. Yes, many false prophets shall rise and deceive many, and these are the days we are being deceived. Takashunira sematemba, we are being deceived. Uchibigwa mari left and center uchiona. We are kuti ngwepinda kana wete dambudziko kukumbira kuti ndokumbira guys mumire nedipanikiri pa munamato. Titsanye, totsanya todzokera pana mwato reurira. Tongosanya newe tiri kudzimba dzedu. Uone kuti mwana vapindireni. You don't need to have a big whatever for God to hear you. God hears everyone, guys. Atina patience chete. My lipstick yakagadzikwa kwa friend kwaitine ma lipstick mamira ku lipstick guys mari dzikurohwa nevanhu avaka. Mari dzikurohwa nevanhu avaka. Lipstick lip gloss ndofunga itoveko futi ma lip gloss miracle lip gloss kana kuti anointing lip gloss iyoyi inenge anongotengwa iyauya yotengwa cooking oil yatoshandisa mukitchen yozogwa iwopu ichedzerera konzi anointed whatever anointing guys but amuzvioni
ndati Bushiri ari ipi akazodii South Africa akabva achidzingirirwa achida kurohwa vakadi vakamubata akadini akasari mujerera asingabudi akamanya akatiza kuti kwake nekuziva kuti ndiri munhu wefake asi taingoshtaura pano kuti guys chero dofo rinongoona kuti munhu is fake guys nyaya dziri kubuda dzakawandisa nyaya dzekuti apata nevakadzi dzakawandisa nyaya idzi hakuna guys munhu is fake akaurayisa mwana wake nenyaya dzekuromba idzi kamwana kanonzi Gabriela kaya nenyaya dzekuromba idzi tariro munyukwe tichakubloka pano kana pachikanda chimalingi zvako mucomment section respect other people's lives anditika nenyaya dzekuromba idzi every Sunday iwa una chekudya chotupe vana mumba kwako uruka makuseni konzi sidha pakati sidha vazhinji venyu vakasidha imi matodzvarai makatokowe makakowe here vaya vaCD makatokowe pakaitika chibagwe hanimaona zvanzi kune chibagwe guys zvataona takaona South Africa kwamwe achimwiswa petrol vamwe vachidyiswa uswa vafundisa mwana ndo akafichakafika gogo kwainde zvakwamwari amusi kuti mungotambiwa nebrains enyu sokunyanya kupusa kuti takazichenya guys feja munenge muchingorowegwa so feja ariko kumalawi but achabuda here achigampinde South Africa ngampinde ati kunyika kunyika kwakakatiza kanyika ikamuprotect ngapinde muSAU vanhu vamwe vakaziva kwari mudhuze nevakabenefita kumaproperties ake pakatiza South Africa ukasara vakabenefita vanhu pakaita luka wekumusa mnaka kuRustenburg kwedu kuna anonzi Nanapoki ndakabomuexpose pano apa ndiyo ku Nigeria ndakamboenda muexpose kuti but guys mundainda kuna kuchechi ya Nanapoki ndira bamniniko tichida kunoona tichingohanda chikuti kuno kwakazara tikaindaona bamnitida tikati tichida kurekoda tikarambidzwa zvikanzipana pamuri apa rekodwe muno tinorekoda tisu zvimakamera zvinenge zviri kwese kwese ndikati bamnini pano ndo perfect patauya pano nhasi pano ndo perfect zvotoita sei kobamira tiri kurambidzwa kurekoda pano guys takarambidza takatapiwa handitataonekwa takabata mafoni takabva tapiwa sore kuti papasina kurekodheka ipapo but pairohwa feki dzokuti ndakaoma ndakafanira kuseka mutichiso kuti ungagodi hapana ini dei vakandipa time yekuti uyai kumberi mupe testimony ndaienda kunotaura kuti guys in this church you are being tricked, this is fake ndaienda kunotaura ini but haakanga atochitsika bhobhu vaya vemedia vacho vanga vachitsika bhobhu zvokuti pakapa fake dzega ndakanzwa bholaza musuna ichwanzi ndakakwira kubva kuZimbabwe ndichienda kuRustenburg kunoona Nanapoki ndakakangama kupakomenda ipapo fake zvaro Nanapoki fake imi guys mari dzamunorasha kudai soka endesei kumaorphanage andibanzwa endesei kumaorphanage mari dzamuri kutambisa muchidai soka guys torai mari iyi mutenge mapanadol mise kuchipatara cheZimbabwe hakuna hani muri kunzwa torai mazizo mutenga magloves mupe manesi kuchipatara cheZimbabwe mutenge masirinji mutenge machira mudonate kumachira God will see you guys God will actually bless you. You don't have to give a pastor for you to be blessed, guys. Ndakambokudza ngati endei pama robots muno pabofu. Just go and give a random bofu. Ipamukotera my brother, this is 100 rand. Go and buy yourself lunch. Go and sit kuma robots uko. Enochanga bofu, enochanga chirema chechitugwisha mstitch. Just go and sit. I don't know you, I just like you, my sister. All 500 rands. You have paid your tithe. Pamari yako 10%. Find a random person to go give. Achisara chingoti he mwari ndokutenda zvandaitigwa nemunhu andipa mari handimuzivi mwari munamato mukuru iwoyo munamato muhombe kudarika zvokuti munoonekwa kuchechi kunoonekwa kuti ndauya neenvelope yakafita kudai so kuti kudedziwa kunzi mainhingi vauya neenvelope iyi ne 1000 kuti uonekwe muchechi asi zvekwamwari izvo asi zvekwamwari endai kuJairos G mwene nemawheelchair munokanda kuJairos G akakuziviva nekuJairos G tangouyawo isusu tikubva kwatikutobvawo tinakuzokupai mawheelchair handika go and leave your wheelchair zemunoti mwari akavhura here masuo akavharika munoti mwari zvamuri kutsvaga havasi kukupa panapa makazhinji waichitaura kuti batsira yavo these are random people that you don't know, you don't even know them vanhu munobatsira hamuvazivi vamunobatsira pamuvazivi handika ndikupei izvozvo right now mina ndimbokupai chimwe chinhu chiri pano vari mucomment section dati mundipupuriro kana ndichinyepa kuti ndikunyepa madiaries anowanzo kubatsira pano paita dambudziko handika have you ever noticed they are the same people that always helps vabvunzei secret ask them
mabvunzei secret. I asked them kuseri kuti zvikanzi zvinhu zvedu sisimeli unovataka kuudza history handika otaudza kuti kubva pamakataka kutaura tichidai ndikabatsira nhingi ndikabatsira ndikakatsira zvinhu zvangu pandave. So Mwari vanovhura guys, Mwari vanovhura vanoramba chidzoka. Mumwe akadzoka nezuro akati hakuna here kune mwana ari kuda kubhadharirwa school fees hanimaona nditore futi ane vamwe vari kubhadharira tupano padiaries akatora futi mumwe mwana nezuro zvikanzi zviri kuita Mwari. So Mwari vari kuita kuvhura. Ini vanhu vacho vanenge achitobatsira vanhu ndivazivi. Inini vacho handitovaziva vanhu vacho vanenge achibatsira ndinangovaonawo paya vaya nenyaya dzavo hanimaona ndingokandawo munhu uye kuda kubatsira todzokera kunotsvaga munhu yaya ndoti ush taurira naye totoziva iri testimony yakutongouya. Ndo zvinoita Mwari. Maprofits enyu aya vari kungorarama nemari dzenyu, driving expensive cars. Vane mota dzipi dzavasina, they drive expensive cash. Vane dzimba dzekuti munhu dzavanogara ima hamuna dzimba dzakadaro. Life inorarama even nevakadzi vane vana vavoka ima hamuna life yakadaro. But uri kubuda mu1 room kuchitungwiza ku unit G kana L ameno uchienda kunosidha ka last 5 cents dollars kwangwana komumba uchipa munhu ane mamiliyoni anombopawo here back to the community. Does he give back to the community? Because the rule of giving it applies both ways. Thank you memes for 200 stars. The rule of giving is 2 ways guys. Do they give back to the community? But again, even nyanga dziri kupa back to the community because they want to lure you. They want to lure you close. So vachapa kuti muone and then muchataka kubudisa more money muchivapa vachirarama kaflambo life. So kamusina imimi guys. Hanzi mimi sisimeli tuko na mablessings ambuku kuti kuna Mwari nakuninonka inini Mwari vanondropafadza Mwari vanondida ini Mwari vanondida handizuti Mwari andidogara chikuzaita handizuti Mwari papo nyangu ndichamitirei handizi because vanongovhura mamadhoyo kuti unongoshaya kuti zviri kufamba sei anoona inini wacho totombovhunduka at some point kuti but Mwari zviri kufamba sei what is happening here God what is really happening ndinobvunza but then ndodzokera back ndozonoti okay a lot of people have been helped through my platform inini wacho ini ndogara chikudzai inini wacho iroro pound ndinotora pound rane bvunzai treasurer cheri muti akupei statement kuti akuna here dzakatonzi meli mari dzinobhadharwa paletwa every contribution dzinobva kwandi be 10 pounds because ndo yane ndinayo because ndo yane ndinayo. God will always remember you. I don't need kuenda kunopa pastor ini kunopa makandiwa kana amene vari kufona varga itinzwe vabva bavhura maline ega. I hope atina kutsika mukati mawo. Hello Kola. Hello Sisinebe. Yes muri sei? Tiri bosi Sisinebe dangotaurawo mashoko mairi matatu kuti vanhu regai vabirwe nekuti vanhu vakanyanya kupusa stereki. Vanhu ngavambopfuta vachivhura bhaibheri vombonzwa kuti zvinomboti chini neaction yemaprofita vambona kuti vanombonyatsozvifambisa sei nekuti vanhu vakapusa especially mashona akapusa shemu. Morara bosi Sisinebe. Kublawa yako kumandevera hakuna here abhayi ndasana mubvunza. Ndakabvunza kuti kumandevera hakuna here machechi ari kutora mari zvekudai. Maimeli chipo musanyeperwa nekuvharwa zvisana basa rese. You are better than this my sister. Tina Jesse pano akabva koko. Utaura kuti chikwe. Utaura kuti chi maimeli chipo. Tina Jesse msikana weropa mwana kubuda ropa yaya akainda kwakanzi mari handika achidona maclothes achibuda ropa akarambigwa kubatsirwa akati kweya achidzokera back kumba anoshandei hatoshandi vari kuhasla mahaslas vakomana regai vakadaro. Alright, regai vakadaro. Hamsati mataka kuona kuti zviri kufamba sei, hamsati mataka kuona, hamsati mataka hamusi kuona zviri kuitika guys, hamusi kuona zviri kuitika. Men of God vazvipira kunomira mukoti naZigo mwana mudiki kaZigo kwanzi nokuti wanyora uchisapota meno zvanyora achisapota makandiwa saka abva atopiwa summon. Men of men of God. Imi mauri muchita zviri pa social media. So you expect bloggers to say what you want. Yeah, miracle. Oh. You expect bloggers to say what you want. No. We say patine zvatinoda isusu, tinoda isusu. Zvatotaura. Zigo is a blogger. Zigo is just a blogger.
anotaura zvaanoda just like any other blogger. Senini panotaura kuti muri fake prophet. That men of small god, you are fake. Dadaro one. Inda da saka mtatumira rangu Simon ngariwi. Ngariwi Simon ndiracho chioni. Munga kudifana na Zigo kuti mumeleza kumtumira Simon ndokuti ataura pfungwa dzake. Blogger, ndo masema blogger. Tinotaura chokwadi kana nhema zvese zvauya musoro mangu pangu iwe zvikumeka sense weza zvikumeka kana ndizvo zvatinotaura. He's a blogger. He's a blogger. CNN na Zigo, man of God. Kwanzi Sunday makamiri goko indaitione Sunday muri makamiri goko vamwe vari busy kunetsi kugura mari kuti uyai tone kuti minana tone tanda munana ndiani. Kune vamwe vari busy kutsvaga masouls evanhu kuti vanhu endai muende kunoponeswa. Hanzi Zigo anozozvinyanya. He is a blogger. Zigo is a blogger. Pari kubuda maviewers akakawanda anotsika ipapo. Ukona katsikira ipapo kureva kuti ndo pari kubuda maviews akakawanda ipapo. He's a blogger nekutsvaga mari. Guys, kana musingazivi blogging bvunzai. Ndosakira pasemoni yamakandiyoka panotorwa ipapo apa. Ndo panotorwa. Vatozoona kuti tisina userious ka ndosaka tozoti alright chiuyai. But yanga iri semoni kuti vakateerera yes. Zigo is a blogger. Pane juice ipapo ndipo panotsi pane mari ipapo ndo panotsikirira pari kumupa chingwa ndo panotsikirira ipapo. Imi ndikaenda kupa example. Vanhu ve-social media isa haina tek namaititi. Why? Because she was a powerhouse. Paitaugwa paita maviews. Saka chero even anomuda aitombotaurawo achidhisa kuti maviews awandire kuside kwake. Saka ndizvinoita Zigo. Pari kuburisa mari yakanotsikirira ipapo. Iblogger. Inini cheko chaiko ndikatoona pakuti ndotsikirira mboedza kuti mataro kuti matuka nezveizvo. Ndokona mandakatsikirira ipapo because pari kubuda mari. But has kubira munhu ari kublogger. Anditi has kubira munhu is a blogger. Gore rakatisaidza maititi kuti inini handichadi zvekuita noise nani pasocial media. Ndakuzviraramira private life yangu. Takaonei pasocial media. Vanhu kufane zhara pasocial. Guys, kote ndikati wakandisepi. Kote ndikati ndiripi. Hakuna. Because uyaidaira. Madam Boss does not answer. So kutaura Madam Boss kupeza time yako because she doesn't respond. Andibaona. But icho kwani mungango zvira mani bari icho kwani tiri blogger guys kana zviziva. Tiri blogger. Kwanzi pana prophet zanoita chi patience avadi kuzviwa. Isai manamba madiaries, isai manamba vanhu vafone. Isai manamba vanhu vafone tinzwe pfungwa dzevanhu. Ndenge ndenje kokudza rimboreke kukudza yeti. Svika mateerera. Muri vanhu vakaita sei? Asingani kudzwa unodlikwa mari. Exactly Sandra, konde ndizvo zvakuna. Handiona. Hakuna. Handiona. Hakuna. Nokuita kudzendereka mastreet. Hakuna content. Only the last people standing. They were very consistent for content yavo. Ndo vanhu vakamira. Malai vanenge 100 people 200 akakam 300 aita vanhu zvisingaiti. Hakuna content. Because munhu akatora magamba akatuti akaenda nawo. Kwai ndaona bhazi rakanzi Bolt Cutter ane mabhazi here naismail aiwa Bolt Cutter ane mabhazi. Hana mabhazi ndofunga rongoro zita. Isai number guys, isai number vanhu vafoni tiwe pfungwa dzevamwe. But zvemaprofit enyaya guys ndeye fake ese mundo nodza kuti ismail vadaro. Anmona. Dunamis anyway. Achade kunzi Dunamis. Tafadzwa muchena aizviti Dunamis. Ainzi Dunamis kudhara. Akauya akafumura pa inda kutobhiliva ndakatumwa naMwari kuzofumura. Akauya akafumura vikiro roonai puti zvaputika kwese. Akatumwa kuya kuzofumura vanhu. Akatumwa naMwari kuti aye kuzoudza vanhu chokwadi.
Thank you admin. Number iyo yanenge yanyogwa. Phone. Hakuna umasiti hakuna. Guys, tete chitongoona edu tichidarika kudai. Utonototi jara yoga yakaruma vanhu jara hakuna. Jara yoga masiti hakuna vanhu hakuna. Yango yekungopema vanhu vakungopinda ma inbox evanhu vachipema. Vachipinda ma inbox vanhu vachipema because kune nzara. Handisi tongachiudzwa nevamwe vanhu kuti ndingapinda mu inbox mangu ningiona imachasa tete chitoonesewo. Content dolola hakuna. Kana content yanisa vhara page uite zvimwe. Kana kuti chinja strategy tazvokubika because every day unenge uchingobika. Andika uchingobika zvawabika zvochingoposta izvozvo. Content futi. Content futi. Akatumwa tafadza mchena yako kuzoputisa bomba wewe. Akatumwa na mwana kuzoputisa bomba akaya kariputisa bomba. Uone zvakuitika. Hello? Hello? Hello, Sislin. Yes, Murisei. Did it right? In my contribution about Nyadzima prophets to Zimbabwe, I think the issue is vanhu avane nungo kana kuti avazivi kuverenga Bible. So most of these people vaunoona vachika maprophets ka vasingaoni kuti chii chiri kunyatsoitika is that avazivi kuti how do you know the truth because they can't read their Bible on their own. Spirit of discernment. Yes. Besides spirit of discernment, they don't know the truth. Like the sisters writing Bible, munoti mazayekupedzisira kuchange kune vaprofita vainema. How would you know about this if you don't read the Bible? So most people just go to prophets when there are problems, but they don't get saved. They don't understand the word, so they don't have a clue kuti follow us really right, they cannot really wrong. So I guess that's where Zimbabweans are finding a challenge. They don't know the truth. They are just following blindly. Do my contribution, young. True. Very true to that. Very true. Vanotevera Minana, thank you very much. All right. Thank you. Vanhu vanotevera mamiracles. Amunenge mchitwa not all miracles are from God, guys. Not all miracles are from God, guys. Andi muri kunzwa. Munenge mchitevera mashiripiti, munenge mchiona yaya. Ndatitsika mutanda anoita mashiripiti. Iwewe ukanzipinda mumoto uchifuta apa unotsva makumboisa yakazvirega. But ivo vanopinda mumoto imomo uchi vasingatsvi mashiripiti. Ndiwo munenge mchiitirwa kucheche mchiudzwa shiripitire kunzi iwewe izvo zvakavhara fridge mako mune green paper, mune red paper, mune bacon irimo, mune chakati, mune mazaya ari pamusoro pe unoudzwa zvese. Because feja masaramusi plus indai munobvunza vana sekuru venyu nababa venyu kuti vanhu vakudhara vaishandisa chii? Vaishandisa musoro wegora kubira vanhu. Because musoro wegora unoona chero chakaitika 50 years ago unonononga. Musoro wegora 50 years ago unonononga. Chiprofita choshandisa musoro wegora. Hanzi shamwari yangu yakasidha mota yake nebrother yake kuna prophet kubva ipapo nanhasi anofamba netsoka. Vakatenga kutora zvavakapusa. Vanobva kutorera futi nedestiny yacho. Unotorerwa destiny. Nedestiny inotorwa futi nenguva kungodzembereka. Regai ndiripite nchiti vazhinji venyu pana pa 570 people vari pano. Anditika vazhinji venyu life yamukurarama is not the life that you are supposed to live. Vazhinji venyu gora chii? Mazikita mazikita unozati kudhara kumarkesheni kwavene mazikita aifamba mausiku aya aityisa. So kuzikune zikizigora kiti wild cats should I say, kiti dzinogara dzisingagari mudzimba dzinogara masango. ndo anonzi magora iwayo. Vazhinji venyu right now pamuri hapasiripo pamanga muri, guys. Vazhinji venyu pamuri right now antika maitoita zvinobatika zvinhu zvinooneka mukati mupenyu wenyu. Anditi maitove kumberi. But right now zvinhu zvakangotanga kungodonha uchati zvinhu zviri kufamba sei. Pane pawakaenda uchida kutsvaga rubatsiro. Iside kuti munhu akubatsira kana zvikonoona chiedza chakavheneka chiri mauri. Akaona kuti munhu ane chiedza chiri maari uyu. Munhu uyu ane future. Guys, kune African science kunzoko. Vakanotora chiedza chacho chiri mauri vakasiya rima. Right now pese paunofamba unongoita kunge rima. Hauonekeri. Haubati chinobatika.
Unongovengeka pese pawasvika. Unongove munhu a lot is happening in your life. A lot is happening. Anzi ishiri simeri gora iroro noti kiti. Gora iroro randikutaura igora kiti wildcat inogara musango. Musoro we gora. Gora kiti ine maziziso egrinia. Gora. Zikiti rinogara musango zigora riya rinonzi gora ndo randiri kureva inini. Unless kuri kusiyana gora ikiti guys. Wildcat inogara musango. Ndiye ndiri kureva rinonzi gora riya. Andimaona. Gora kiti. Bvunzai vabereki venyu kuti zikiti rinogara musango rinonzi chii. Unless kuri kusiyana kwemalanguage nenzvimbo. Hanzina Egifa Moyekani, I need a hug. What's going on? What's wrong? Hanzi bonga ndononzi saka ndokusiyana kwemalanguage. Isusu kwedu isusu ramuri kuti bonga iroro tinoriti gora. Ramuri kuti bonga iroro isusu kwedu isusu tinoriti gora. Ramuri kuti bonga iroro isusu tiri kuriti gora kwedu kusiyana manje kwatinobva. Gora kwete bonga. Isusu zvokuti wedze kuti bonga hatirizi Yesu. Toziva gora. Resina, anything can be used. Ndichati ndinoziva gora rezikiti ndoroshandiswa kwete shiri. Isusu kwedu chamunototi bonga tichizivisu. Isusu tobva tisive masvingo Vitori uku. Isu kwedu gora zikiti rianogara musango. Hanzi gora ikiti yakabva pamba. Exactly. Ndozvandiri kuzama kuvaudza Bela. Vari kuda kundimangidza kutaura zvokuti bonga. Ina handirizive bonga iri. Handirizive bonga iri. Hanzi vamuri kutaura zviri kuitwa kwandiri right now. Saka guys, makanobatwa musoro. Antika, pawa kanobatwa musoro ukatoregwa light. Now you have any darkness in your life. Chincha unenge wakati ndikuita chakadai so hachibudi. Andwana, uzame kuti uite chakati, hachibudi. Hachibudi. Okay, let me add you. Kuti ndozvikuitika life mangu. Let's see here. Oh, send a request if it one. Send a request. Okay, the request is there. Musabati wemsorona na papa. Buda udzoke. Egifa. Buda udzoke. Egifa. Buda udzoke. Buda udzoke. Makaenda mkanobatwa musoro. Kwa makasifa kuti mubatwe musoro. Makaenda makanotorerwa zvinhu. Madheseni anotorwa guys. Anotorwa vamwe mavezvidhakwa zvokupedzisira zvokuti kutoti function fongo kumwa doro every utori addict. Asi kuti uzotiwa zvakatanga sei hautozvizivi zvakatanga sei. Vakanotora destiny yako vakareplace nemumwe spirit yedrunkenness yekuti unogara wakadhakwa every day. Katidzokerei kunyaya yedu guys zvekuti atitenaro zvokuti gora kana kuti chii haisiriyo topic hande topic yedu. Andimoya. Wogara wakati umwe iko zvino zvinotokreva unokreva zvisina nebasa rese uchauti ndakazvitanga kupi. Handimoya. Ndakazviwanepi. Makanotorerwa zviriko kwese izvozvo kumaprofita nekunganga uko vanotora vese kwese vanotora. Kwese vanokutorera. Kwese vanokutorera. Munotsipikwa zvataugona baba vaya kuti kutsipikwa zvokutsipikwa zviriko ndochokwadi. Zvokutsipikwa zviriko zvokuti unotorerwa unotaziva kuti inini ndiri munhu weropa rezvinhu zvandinoita but of late zvakamira kuti nki hazvifambi. Guys, hazvifambi. Because wakatsipikwa maprofita ka gaindivhidai kumenchena kekupedzisira handika vamakandiwa Miracle Paul, Passion Java, T Freddy, madungwe handichinyanyi kukoshesa hangu palisti because madungwe ya comedian, you know, heavenly commander, mnechitwa ndenda kudenga ngani muzlap lunch na mara tokukusai kuma comedy ku.
apa pandifunga kuti mungavhera matomboswedera kana padhuza mupindi apa magaya nevamwe yambere wavo munenge muchiziva fake dzega dzega guys. Go at your own risk. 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 Munodligwa zvimari zvishoma zvamuna zvokuti kwanza kuzvi upgradeawo wakwenda kunodligwa uchipa ende munodligwa zvimari zveizvozvo. Ndiye munodligwa. Muchaona yenyu kuti Jesu haasi makandiwo ende Jesu idombo. Endai. Saka Sunday yakusvika guys. Ndati mufone 1 hamusi kufona. Fona 19. Okay. Sunday yakusvika. Tichaona timari yacho togwa nani. Hakuna ifeja zega zechiitwa hakuna zviriko kuya. Tiripo ka Sunday tichaona. Hello. Hello Sismeli. Muri sei dzimai imwe live imwe phone ndimasere kwei. It's okay. Sismeli mazvita neprogramu yakanyanyisa kunaka ikadai. Inini ndoda kungotowirirana nemi kuti tafadzwa muchena. Vakambenga ari dunamis kuita kuti mwana Mwari chaiko chaiko. Chokwadi tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Ava vanhu vanofanira kutsvaga Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ngatidzidze kuzvinamatira. Tinoenda kure. Tikada kunzwa tikada zvatisina zera nazvo. Tinorasika muupenyu. Tafadzwa muchena wakati mwana Mwari. Dai Mwari amubatsira aramba akamira ipapo aramba akatsika ipapo. Zvakati mwana Mwari ndine chokwadi chekuti zvasvika kuvanhu. Mazita Sismeli. Thank you very much. Hanzi Jiama akaramba akati Jiama agara hasi prophet. Jiama is the prophet. Jiama anobatsira vanhu vembereko. Shoni anobatsira vanhu vembereko. Ende uchichwa keko munoona mama testimonies vembereko. Shoni anongoda batsira zvembereko hasi prophet. That's a fact. Hello Kola. Yala Sismeli Marisa. Mushe kanjani? Mushe ndoda kutaura imwe nyaya yeshamwari yako. Andinoziva kuti unenge une shamwari yako. Shamwari yako ine shamwari yayo. So shamwari iyoyo yakaenda kuchechi kwapapa yaipinda imwe chechi sokuZimbabwe. Saka zvakaitika ndezvokuti profeti vakamuti unofanirwa kundipa mota iyi. Ukandipa mota iyi uchawana marriage anga asina kuroorwa. Kuti uchawana murume wochata ndene uchatengerwa mota. Nhasi Sismeli mota haana kuzowana mota, anofamba netsoka, haana murume. But naye anopenga achinova mubhuku remota iti ari kuwapa chii. Ivo vakati handiti munoziva kuti vanakuva vanoti zvoni vanoprofesiza. Thank you Naku. Akamudza kuti ndipe mota yako ucharoorwa then uchava nemota yakanaka kudarika iyi. Nhasi ari kufamba netsoka. Saka akazomudzokerere kuna pastor vaya kuti haufa. Simeli zvimwe zvinhu unodzokera sei? Kunovaudza kuti zvamakati muri kuita mota neuyu handina saka chinipai mota yangu bheki. Ande muri kuona kuti pane pamwe papa painzi muri kubhadhara mari kuti muitirwe mastand chichi profeti mumwe wacho ye. Kwamagaya Pana mai guru vangu vaindiudza kuti mainini handei mubvise mari idzodzi chichi. Inini ndakangonzwa mwoyo wangu kuramba Sismeli. Nhasi mastandas hakuna yakabuda stand. Toda yemota iyi. Saka ngauye tinotora mota. Ndimubatsire kunorikava mota yake. Ndezvarini? Zvava nemakore maybe zvava nema8 years. Aiwa but mota vakatora kavachiti uchawana mota hombe hapana mota yacho. Ende hapana futi murume wacho ngavachidzosera mota. Zvakuda iye nekuti haisi shamwari yangu ishamwari yeshamwari yangu. Wauza shamwari yako kuti munhu auye tine kunotora mota. Munhu ngauye tinotora mota. Ari kuti muprofita kwaRarare. Ari kwaRarare kana dari pai. Guys zino no collecta ripo. Unodzokera sei Simeli? Kwazvo. Apo unenge washanda Simeli kuti uchiseva kuti utenge mota. Kuseva chaku. Guys imwe mishonga iyi.
Ipo zvino kuti aitenge mota haachagoni kuitenga. Hausiriwe kola? Kuitenga. Hausiriwe? Aiwa, mina handina kana mota handina. Handitomborina aiwa. Handisini. Ishamwari yangu. Alright, thank you very much. Guys, kutonosana nebhuku remota kunopa kutonochisa mazita guys. Amen. 8 years akuchina zvakumota yakatotengesewo. But akuchina Salim yanga iri 2 years back aiwa kuti tainoitora. Taitovanisa dzisai mota baba yavo. Mota yaitofanga kudzoka. Mota yaidzoka. Guys, right, fona yamwe tinzwe. Fona yawo tinzwe guys. Time enda ichatitenderi. Samangwana kuma 6 manero. Tichauya mangwana ni 2 sisters vakadzi vakuru. Timbozama kugadzisa nyaya yavo, timbonzwa mainini vaya namai vaya venyaya yekuti mwana chakati paya. I spoke to mainini. Mainini is willing very much to come here because vanhu vese apparently my diaries. Animona. So yeah. Time enda ichatitenderi late chete. Kaneta avata zvita nhasi. Hello Kola. Hello, hi Sister Mary. Yes, how are you? I'm fine, thank you. I wanted to share something with you. When I was still at school, university, so I had to try a church, Pandawana Church. And then I went there, I think first week. Second, I got to a pastor. I'm going to pastor, Nigerian. Achieve a handity manje. She own to corner gift for what I can say gift on you. You can have a very good life in the future. But when I should life you no fun of sugar 4,000 pounds. Muno UK should remove it. Muno UK fun of sugar 4,000 pounds. Oils or seat. When I was 4,000 pounds, do you want to cook into one each call? So it's up to you. But can also go to future beauty to for winning 4,000 pounds. I can't see any change. So how is your future now? Bo. Kwasaka wadi kuchitsokera chishika uno that pastor didn't we all market future iri bo. Chatwa pa Facebook. Pastor giova pindire mu inbox kuti mandiziva ere. Dini vaya market future yangu aichaitika zodai kana ndisina bhiza 4,000 future iri kufaya zvisingaiti. Bo zvekuti. So now what's not share experience and you just have to be careful. You know, there's nothing anyone can give you that you can't give yourself. Managers anojairira vanhu guys. Managers anojairira vanhu guys. Managers anojairira vanhu guys. Zvakaoma. All right, Kola, thank you very much. 4,000. All right. Zvakaoma. All right, tikaitifonera. Hello Kola. Hello, Sister Mary. Mushe kanjani? Right, shongo ndango komenda wangu penyedzi ma prophets. Right, nemwana wangu ari grade form 1. Akaenda ku holiday kumba kwa sister yangu kushtongiza but uchechi kwacho akusiri kwako kwa prophet vari kutungamira hondo iyi. Saka paitwa matestimony mwana wangu akatarisa zvake. Ndobva wazoenda kumba ndobva audza mai vake zvikanzi mama zvinhu zvechechi kwenyu izvo zvazviri unaona we. Saka mama wacho ndobva wazondisendera audio zvikanzi ndinonge wazokutaurwa nemwana wenyu. Kata Steve mwana nditoti chokwadi chinhu chichiitika zvikanzi musadaro chishishibva watanga ndikati but mutongo zvikanzi nemwana mama zvozviro zvinenge zvichitonyatsoooneka kuti hapana zvimboripo. Saka ndakutoseka hangu kuti chokwadi dai Mwari vamutungamirira mwana wangu aramba aine spirit iyoyo irambe ichingoshanda Yeah. akazosvika pakuzoshandiswawo. Maprofita ekuchinhererai. Maprofita echinhova maprofita ndizvakaoma. All right, Kola, thank you very much. Guys, kuonekwa nemwana ari grade 7 maprofita echinhova guys. Kola hello.
Kola, hello. Hello, Sismeli. Yes, Murise. Yes, right, Murise. Mushe. Ndafona kuda kungoshare nyaya yangu. Ndine cousin sister yangu yakamboenda uku Nigeria kunonzi kusina Church of Four Nations. Ichitsvaga mbereko. That was 2010. Tiri kuSouth Africa uku. Mazuva iwayo haisusu nemasatellite dish ndokwa zvakatanga zveminana izvi zvaikuda pangirini pamasatellite dish. That time ndandisati ndatomboone nesatellite dish. So this cousin sister of mine anga akaroorwa nemuNigerian. Anga agara for 3 years vasina mwana. Saka iye nenyaya yekuti anga ine dishi taitomboti tikaenda ikoko tonoona ningirikeni tonoona minana inenge ichiitwa kwaTB Joshua kwekwe. Tichiona tichitoti kuri kuitwa zvechechi kuri kuitwa sese. Saka ndobva aita sebhata ndoda kuenda ikoko kunotsvaga chii kunotsvaga mbereko. Ndobva aenda kuNigeria kwekwe Sismeli akaenda ega. Ndobva agarako for a week. Dere kuti akudzoka akangonditi ndokondwa musoro. Vakatomuti wambonwa here mushonga chichi wakaona here prophet akati akaitoenda nemafotos aakaenda nawo. Munongoziva kuti tichitoti endawo nemafotos tiononamatirwa endawo nemafotos unonamatirwa. Akangoti achidzoka Sismeli paairport murume wacho achimutambira zvikanzi rwekutori sister yako confused. Ndikati confused as of how ine ndaigara kuPretoria iye waigara kuJoburg. Ndikati uyai naye kuno because ndandine mwana aenda kuchikoro time yacho. Ndobva auya Sismeli akabata inonzi chiframe rekwaTB Joshua anga asikatomboti kana kuti siya pasi. Anga akungotaura zvinhu zvisinganzwisisiki achingoti ndiri kunzwa vana vari kuchema chichichi. Vandatoona kuti munhu yaatomboiti tigare naye vataenda naye kuCalafon Hospital. Ndobva aadhimitwa ikoko. Akaadhimitwa ikoko akangobata frame rekwaTB Joshua anakandomboda kuti siya pasi. But akazorisiya hake later on. Ndobva agara kwekwe ndobva kuhospital. Munongoziva kuhospital zvimaprocess zvavanga kuita vakati takuita lamba panja tiri kuita matest api. So ini nenyaya yekuti wanda handisina mari murume wacho aigara kuJoburg aitravela everyday kubva kuJoburg kuya kuzotora kuPretoria toenda kuCalafon. Ndobva amuti ndamuti ndangati ngadzichadywe because akuzwa zviri nani. But ipapo tichimubvunza kuti kwaTB Joshua airamba kuti handambobva kwena handamboenda kwena. Achiramba achitsika madziro. Saka akunzwa zviri nani paipai ndobva atiti izvoni tagara nesista yangu hombe zvikanzi sista yangu yakutopengera murume wacho kuti munini wangu akaenda kuNigeria asingarware iye zvinezvi adzoka ada iso kugadzirai kuti mavhiza mudzokere ikoko chichichi. Sista yangu hombe yobva itoenda kuZimbabwe kunogadzisa mavhiza kuti azoenda kudzokera nemurume wacho. Ndobva murume wacho ati ngadzichadywe munhu tiende kuhospital yekuningirikeni tienda kueminisa kumadoctors kuJoburg because ini handachakwanisi kuita sei kuramba ndichitravela kuya kuPretoria. Ini siso time yacho nenyaya yekuti hatitonawo mari zvekuti kuzoita maapendani kuenda kunomuona kuhospital and what not. Takabva tangoti munhu ngaite sengadzichadywe kuhospital bva watotisainisa mapepa ekuti kana madischarge munhu uyu whatever kana akazofawo kana zvinenge zvaitika imi madischarge munhu wenyu mega. Tobva tadischarge sister yedu yabva yaenda kuJoburg. Akabva angoita 2 days obva atanga futi izvozvo akatora tichitoriko kuCalafon kwekwe akabva ataura zvikanzi zvabva zvachinja zvikanzi ndakaona TB Joshua akanditaura kuti you are a princess because baba vesister yangu anga asingavazivi akanditaura kuti kwanzi you are a princess, baba wako is very rich. Paunoona baba vako uchangwa kuterwa nemotikari convoy yemotikari iwe unenge nemotikari iri kumberi convoy yemotikari ichikuteera uri kumashure. Saka ipapo pataima ichi taitoti munhu ari kutaura chi akuziva zvaari kutaura. Mazvona zvakazomeka senzi paakazoshayika tikati munhu izvi zvaikutaura yanga isiri nyaya yerufo rwake here. Saka tozofabva kwaJoshua akaenda kuJoburg akabva adhimitwa kuti akangogara 1 month nenyaya dzehospitals abva kuningirikeni kuNigeria. Vangogara 1 month. 2 days before day ravanga vaningirikena kunzi vadzokere kuNigeria ndora akabva atoshayika. Sho saka kuti vakamugadzira ikoko hatitozivi kuti akagadzirwa kana kuti zvakafamba sei kana kuti zvakaita sei. Sista yangu yakabva yazoimerera because hakukwanisika kucommunicata naivo vacho director amene maprotocol azvinofolowewa
abva anyorera kuti sister yangu yakauya ikoko ikazouya yadai wangopindurwa kuti firstly we are not God, we are sorry for the loss of your sister and we are not God chichi angopera zvakaita yangofa yakarota. Yeah, the guy vainde ku Nigeria, the guy vainde, let them go, the guy vainde. Aitori princess ku kingdom yavo ikoko, aitori princess ku kingdom yavo ikoko zvaitotaura izvo. Haana chaakatomboya akadzidzisana kurira kuti chii chaakanyatsokuona exactly ikoko kwaTB Joshua kwakaenda. Don't what tichaudzwa tafadza muchena. Tichaudzwa tafadza muchena achatudza ake. Tafadza uyu achatudza. Chii chako chii chinoitika achatudza ake tafadza. Zvakaoma. All right, thank you girl. Okay. Guys. Zvakaoma. Hello, Kola? Hello, Kola? Hello, Kola? Hello? Yes, could you say? Hello, Sister Melly. Could you say? Ndida kuisawo contribution yangu mukundizwa. Tikukunzwa. Ndachida kungokomenta kuti problem iripo ndeyekuti maZimbabweans tinoda kublema namo right now vanhu vari kuwanda vachiti nhamo ndoinotuma vanhu kuti vaende kumachechi, but problem iripo ndeyekuti tine usimbe chaiwo. You'll find kuti munhu anokwanisa kushandira $15 $20 yekunotenga anointing oil, but haasi kukwanisa kuzviona kuti ane capability yekutomboshanda kuti ashandure upenyu hwake. Yes. But kati $20 kaari kuwana ari kukashanda because ane motivation yekuti akawana anointing oil anonzi uchaona mamiracles. Icha multiply. Ino multiply sei iri mumba. Ndo zvandiri kutaura kuti tine usimbe hwedu hwakaita kuti tigarire pfungwa dzedu, because chinhu chatinongoda zvinhu zviri fast. Vanhu vaita mari, maprofesa aita mari nekuti akatozviona kuti vanhu vane usimbe vari kungoda zvinhu zviri quick. Nhamo takagara tinayo ana mai vedu vakanga vaine nhamo but vakanga vachishanda. Nhamo haina kutanga negeneration yedu, nhamo yakabvira kare ichingoriko. Bhaibheri rinotaura kuti Hana akanga achinamata but muchechi ele aitova muchechi mumwe akazarisa Hana achinamata. Hana haana kuenda kuna Eli akati uturikai ruoko pamusoro pangu. Ziva kuti mindiro inouya nekuenda pamabvi. Tikuzwa. Elizabeth akanga ari mukadzi wemuprista aipinda muholy of holies. John aipinda muholy of holies, but akaziva kuti ndikanamata nekumirira nguva yaMwari John achauya. John the Baptist akauya nekuti Zakaria aipinda muholy of holies, but haana kuenda kunoda kubatiwa musoro kuti kwazvangu ngazvifambe nekuti akanga achiziva kuti kune nguva yaMwari. Of course zvinhu zvinogona kunge zvakashata, but namata uchiziva kuti Mwari vane nguva yavo. Hana akanamata akamirira nguva yaMwari pamabvi ega, haana kuenda kunobatwa musoro naEli kuti zvifambe, but ega akanamata. Kunyange Eli muprofita wacho muprista akasvika pakutofunga kuti munhu uyu asa kupenga. Nyaya iripo hatigoni kuzvipfugambira nekuti tine usimbe. That's why tichikurukwa nekuti tine usimbe. Haisi nyaya yekuti tine nhamo, tine usimbe ukusada kutongozvifungira nekuzvishandira. Tinoda zvinhu zviri quick, no problem. Yes. Thank you very much, Kola. Quick fix. Thank you very much, Kola. Thank you very much. And then chokwadi guys, atara chokwadi chizere. Tinoda quick fix. Zvinhu zviri fast. Saka panonetsa. Andimona panonetsa. Guys, pane rimwe munotaura zvangu ndipedza ndibike panapa. Pane ere zvimwe tichasangana mangwana guys. Nguva yandirova guys. Nguva yandirova. Ndabva kutanga masikati chechenda zononoka tichazoita mangwana my life kuma 6 manero. Mr. My life mangwana tine nyaya dzakawanda dzekutaura. Nditore uya kufona. Tozotaura. But was Sunday, mozotiudzawo pa Sunday kuti ndivapi vawina kumaprofita. Asi guys, ini chandinongo. Hello Kola. Hello sis Mary. Yes Kola, how are you? Ndachida kungowedzerawo zvangu from papataurwa naKola iye abva zvechokwadi vanhu usimbe vanawo, usimbe tinawo, tinoda zvinhu zvokungoitirwa.
nezviro zvequick fix zvataurwa izvezvizvi. Ndachida kuwedzerawo pakanyaya kangu, ini ndine mumwe musikana wandaimbosanda naye muno muengland, akatodyirwa mari nevo vanozviti vanonamata maprofita vanoona. Maprofita akaya kumba kwake vari 2 mbavati pane zvatinoda kubvisa pamba pako muno muengland. Mbava nezibhegi mbavamutaura kuti rega tiende mubedroom ako ndo mune chinhu chatoda kubvisa. Mbavanomisira zishato sisimeri zinyoka pasi pepiro. Zvikanzi taona zinyoka iri, kuti tibvise zinyoka iri unotoda mari yakati. Akatodyirwa mari yaida kutenga imba sisimeri, deposit yese yakatoenda. Abautaurwa zvikati toda kuenda tiri 7 kuZimbabwe because nyoka inoda kuenda nevanhu vakawanda, saka nhinga anoda mari yetiketi plus toda mari yekunodya plus tozoda mari. Akarohwa mari yese sisimeri almost 20-30,000 yakaenda. Hey, because aichaka angasiye nyoka imi sisimeri munhu akaemba menyu. Ko nyoka yacho yanga iri fresh ye. Yanga iri fresh zati nyoka yacho tori nyoka yaitofamba mhero pavanga vaitora nyoka iyoyo vanhu ivavo mashiripiti acho. Ewe ndaitakura nyoka iyi mindi naye vaiitakura chete. Vaiitakura. Vakatotaura kuti havagone kuenda naye inyoka yake, nyoka yakatumirwa nehameno hama dzake dzaitaurwa zvekuti Kobe vakauya hana kuiona achipinda naye, vakapinda naye iri pai? Vanga vafika pamagamenzi avaya mbavachakura mazibhegi hameno vanga vane chibhegi chavanga vanacho kuye ungazosiye sei chavanere. Mbavamuti imi chienda imwe room regai chinamatire muno mapostori vagotanga kuimba vachiita zvinhu zvavo, iwe uri kuti vanhu vari kukuitira basa nyamba kuzodaidzwa kunzi uyaone zvataona, kuona zishato kana nemi mukazokata. Akanidza kuti zangu yeworld life vauye vaibvise. Yeworld life ndivadeidza vauye vabvisei. Ini ndatobomutaura ndikati mwangu izvi zvekuti angavaudza kuti ndida kutora imba ndida kudai, bvamutaura kuti aiwa rega tikunamatire tizobvisa mhepo. Ndikati naisawira une mari yako yedeposit kudhara, wadi kungoenda kumabhengi watraya pane kumbotanga wamboenda kwauda kuenda unonamatirwa chii? Ingonamata wega woenda mumabhengi uchinotraya kutsvaga mortgage, mari yako yedeposit unayo. Izvo zvekuda zvinozvi ameno. Anyway, sisimeri, bye. But wait, 30K here, vasikana. Akatorwa mari yakawa up to now sisimeri haana kana sendi rakadzoserwa, and up to now haana kana imba yaana kuzomboitenga because asisina mari. Aunotenga nei watoreba 30K? Imagine. Waiseva 30K iyoyo nguva yakareba sei shuwa? Arohwa mari nevanhu ivava. Zvakaoma. Anyway, bye. Alright, thanks Kola. Video hadi muri kuzvinzwa guys. Hadi muri kuzvinzwa. Anyway guys, nichandoda kukuudzai chekuti guys zvinamatire mega. Mwari vanonzwa. Hanzi is very true nyaya mwari yangu. Very way. Saka vakatonya nyimba kumudzosera mari iyoyo vakatomurambira kumudzosera. Right. Guys zvinamatire mega. Fugamai muna mwari vanonzwa guys. Trust me on that one. Mwari vanonzwa. Sometimes hatina patience dzekumirira nguva yaMwari kuti Mwari vanopindura rini because tichita ma-instant answers. Anova anotiita kuti tipinde mune zvimwe zvinhu guys. Problem nda kuti muzive chinhu 1 paupenyu. Munhu wese paupenyu une dambudziko. Andi hakuna munhu ari immune to dambudziko. Andi munhu wese ane dambudziko paupenyu. Anditi but kana dambudziko rauya kupanika ndokuita kuti timanye kuzonopinda muzvinhu izvi. Hanomaona nekutya kufa kuti ndogona kuzofa ndikazodai andimaona obva unopinda muzvinhu zvokuti unotorerwa mari yese wakakasevha uchitoitawo something obva watiri gosira usina kana sendi. Hanomaona namatai guys uzvinamatire Mwari vanopindura. Ende dambudziko paunoita dambudziko paingozvibvunza kuti saka ndaita dambudziko rangu kushungurudza here vangani vamwe vane matambudziko atori wese kudarika angweni. Problem ndekuti we don't share our problems. Dei aivhurwa matambudziko onziwaridza patebhuru apa chinoga dambudziko rinofuka kuti riri nani maizvona kuti vazhinji maimhanya kutora rako dambudziko kuti ndidzosere yangu rangu eva vanhu ngamakwanisi because rako dambudziko warijaira you know kuti rikauya ora ndoriendera rakadai anditika namatai muri kudzimba kana maenda kumachechi andika kuchechi kunoendwa because kuchechi kunotibatsira kuti tidzorwe todzorwa neshoko kana usagoni kurinzwisisa kune munhu asagoni kunzwisisa bhaibheri ari ega kuchechi zvikaparidzwa unonyatsokunzwisisa zvekutaurwa kuchechi kunotidzora andika kunoita kuti titendoke pazvinhu zvedu zvakaipa zvatitokanganisa sevanhu venyama. Hanomaona asi musabvumire kubatwa musoro kumachechi.
Don't allow the Bible to say, Pastor, I don't agree with, I'm not comfortable in you touching my, you can, Jesus, guys, Jesus would command. And Jesus will just command. Akamira kuno muda, akamira kwa aingo command. And mona, dimondro muda, urero muda. Kamango command, akamira kwa aingo, let them command. Just tell them I'm not comfortable in you touching my head. Let him just pray. He can just pray for you. What you need is a prayer. And mona, prayer. Musabat kem soro. Andi, musabat kami wa mwano bato. Wa mwano bato umko. Anuk batanga ne bato. Musabat kem okwai. Musabat kwema okwai. Joto motore go mogo kude. Ngango na matari ku ngango na matari. Ana machoka miro. Ana matona. Kana ona, thank you Cecily. Kana ona kuturukuta za kuti umudze profita. Rega kwenda kumberi kuna watu kwa wanu kuya. Usaenda ikoko. Usaenda ikoko because mafundisi wedu atina weko jina ndivanatsika mtanda vechirungu chete guys vemasutu. Ndivanatsika mtanda vemasutu chete because manatsika mtanda vapfeke masutu va. Avanopfeka masutu. Indakambokudza zvandakati kugorerera nemaprofita, ndakambokudza iwana zvandakati kugorerera nemaprofita paya. Maprofita here. Ha, indakazombononga ndiro kamari yangu ndiro yemaprofita. Ndakakudza inyaya iyoyo. Guys. Takabva navo vanhu vepfeka. Guys. Takazombononga ndiro, ndakazombotora bheki mari mundiro yainoiswa yemaprofita iyi. Ndikaidzvanyamura mari. Zvikadzi uchaona ndikati ndezvako izvo kuona chiche chaunotaura zvefeki zvawataura zvitafambira paresu. Tafambira nyaya yeurwere kwa mudhara kuti baba vari kurwara kwatisi kuisati chiki kuchipatara kutoza matesitesi ari kushaikwa toya pano woda kutaura fija handikuni kwadzisa mari yaye kudadiyo consultation here mukandiro kepuranga haya takaisumudza ini mari tikanonga nemakuru kuti tisana ndikati mari ndiyo tisingasi kunopotsa kurova dondo akadai kupotsa kana wani ndakataura chatafamba chakataura apa ndikaitora mari bheki andimona saka vanhu ava gaizika amen. Chero kungangadza munogara muchenda vana sekuru nhingi ana sekuru budani kwamunenge muchizara muchenda hakuna zviriko guys. Hakuna. Munongorohwa mamind games amunenge muchingorohwa. Munongorohwa mamind games chete mubva mabeliever. Munorohwa mind game ndio unobva warohwa obva believe kuti yes avanoona kuona chi. Mamind game amunenge muchingorohwa paya. Ende maprofita mazhinji nomali muwatarise guys anokudza zvinhu zvanozati zviri basic pamunhu. Kuti unobhora chiwa musana, ndena asingazi musana guys. Ndikona medambudziko kuti unobhora chiwa musana so musana wenyu unobhorera kuti ka. Musana wenyu unobhorera kuti ka guys. Handika at some point ndombona muchimbonetsikana nemakumbo. At some point makumbo anotongorwadza guys. Especially vakatisa age kudai. Vakakona kuti uri kuzvifoti uku. Utotaka kudzwa kuti makumbo. Ukusazana anotoita. Muvhiriji meidana mukavhura fridge mune green paper. Ndeipi fridge isina green paper mumba memunhu? Ndeipi? Munengotenga marobhotsi ake usafiriji. Saka firiji yezotozovhunduka kuti mune green paper uchivhura firiji pane green paper unosangana nayo yered neyero negreen ndo makala ema green paper. Mune gamba remajarini. Arimo majarini mufiriji ani magara mumba kwenyu mwati. Ndo zvotivhundutsa. Pane mambo unombotemwa nemusoro so ukatemwa nemusoro wenguadai so ndiani asingazwe musoro? Ndiani asingapota chitemwa musoro? Pasina kana chinongonzwa kuti ndasimbuka musoro kungoti kamusoro akachiko. Munhu wese tsinga dzinenge dzichingotata vaprofita azvoko tsinga dzinenge dzichingotata mukova musoro wobhoti kakakaka otava kuudza zvemusoro kunzi musoro ukazadai mazuvano unosvika kana une mukadzi ukangosvika kubvunza kuti makarorwa here ukangoti konzi ndaziva zvamafambira pano baba vanetsa nechihure ndiyo varume vazhinji vanozati vakadza zvida kuchema nemujolo ndozvaunodaudzwa izvozvo vakadza kwana kuzati kuri kujoliwa saka anosvika nonanga kuti munhu adana nemurume wenyu akabata zvisingaiti mushonga muri munyaka semushonga ndizvanatofambira pano mufungi akanyika kuba achauyi watomupa clue akutofamba newe animaona akutofamba ini kuchechikweni vakambounza umwe muprofita so iyoyo kuna nagana vaangauya ndakambokudza fta iyoyo animaona angauya mubereko muprofita iyi ndibva ndavaudza bishop inani bishop ndaingotaura yangu ndongozvitaurira chokwadi ndanena bishop kati bishop vanhu ava muri kunzwa ndichi munovazive chechi dzedu chechikweni kwakusina zvichiprofita takatochamusika isusu tikumene ari pamafacebook apa man of god ndakambomindira kuinbox ndikati muchiri kuprofitera akambomindira kumedzekati are you still prophesying man of god zvikanzi kari kuya hani muzava matswana kuda zvinhu guys muchechi makazara chechi yedu iya yakapudika kuzara nevanhu nevakanoudza nemaneighbors sekanzi koyara nobatsira ndosaka masouth africa achichirwa mari vanoda zvinhu kuzara kuchipa memwe natatu mune chichi yakazara andikati ndinozvipfekera kumberi kuda kunyatsokuona chichikuitika asi ndandaudza bishop ka ndandavaudza ngati pastor
Pana muri kunza munoziva munokwazi zvakanaka kana Nigeria dzere imi nemagara amuri kuda tambira mucheche. Pastor I'm from Zimbabwe munozviziva. Pastor ka zvikanzi kana track history hey meduve ndikati all right. Okay medu okay bo. Tapinda mchechi muya anonzi Frank Sare Frank ari pa Facebook. Auya akapfeka sigemendi rakasvika kumakumboko. Guys re black rine zvipianiso zvered. Akatiyere magemensi 2 kwabva apa 1 zvikazi kuna bishop muri munhu wabishop munofa kupfeka zigauni. Munozati bishop ndakavatsika konzi kusvika gauni iroro varega kuripfeka. Ndichi everyday chingoti bishop gauni ramuri kupfeka iri gauni ramuri kupfeka iri zvikanzi ndikati makambona kuti ndinotsona kuti mabishop edu avanhu vechikuru vanoziva shoko dzakuparidzana but spirit of discernment haipo. Gauni rinda itonyatso kuzvifila kuti the gown is not normal. Mugauni mune something. Guys munhu yakapotsa atora church yedu yekusanctuary ministries yaya ku Rustenburg uko. Akapotsa atora church yedu Frank Asare uya. Animaona. Gauni riri nduri prophet wakutaka kuti ndiri ndikaramba ndakavajaha ndichingira kuna memfundisi kuti naye memfundisi. Mukurega baba vachipfeka gauni iri. Munoziva here svinzaka nditi guys ndakazoita kuvaindira kumba kwavo. Ndikagara navo pasi ndikati bishop zvikanzi let's just pray ndikati bishop what are you doing? Vakazondidedza vonyatsa kuchiona kuti munhu akuchinyatsa kuti ini ndinenge ndengooma musoro muchechi imomo ini neumwe muZimbabwe yanga aripo so ndisaioma musoro saiona zvaiitika kuti zvazvisiri zvezvi hanimona tisaioma musoro muchechi umu hanimona vamwe vese vachingotemera chote musi weprofesi musi wake uyoyo auya guys handika saka vanhu vari kuimba vanhu vari kudini azodedzwa kunzi ngachiya kumberi achidini achina matrava nachiprofita vanhu handika aenda kumberi indakanomira nhani ndatisina pekugara kumberi ndanozvibayirira kumberi kokoko ndanomira pachikona pekuti ndanomira saasha nima asha ndinga chingomira mchechi ndanomirawo saasha chidanyatso kuona kuti zviri kufamba sei hanimona ndanomira pachikona kudai so saka anyatso kuona kuti munhu uyu ndini number 1 kudedzwa kumberi ndadedzwa yaikunemi ndainda hey guys ndikasvikodzwa kunzi phone number yako inoti 040648954837 apa yanga phone number yazvishuwa ndikati yes hanimona zvikanzi nditakakudzwa zvimwe zvandaiudzwapo ndizvichokwadi zvimwe ndairamba kuti I don't know hanimona zvimwe charati yes I know handika zvikanzi right I would like to see you after church handika please don't go after church you see me handika paakairasa guys ndepekuti adedza vanhu aidedza vanhu muchechi ende aiudza vanhu manhamba avo achivaudza zvinhu zvokuti vanhu masikona airira muzanatsonda zvinhu achipfugama pasi achinzama kuda yes ndikati maiwe background apa pana baba vekuzimbabwe taipinana muchechika vaita kundipazisa kudai vagere kubenji uko ndichivapazisa kudai tadzo chechi yapera mistake yakaita akati chechi yapera zvikanzi vanhu vese vandaona handika ndoda kuti mumwe nemwana unomira pamotikari yake animaona I want you to go and send on your cars ndichauya pamota penyu chikunamatra ndibva baba vaya vakurumidza kushandisa brand bva vaya vakati mukona zvikuitika apa arikuda kunoona mota dzine vanhu munhu achachadyiwa mari yako ndi mota yaari kudrive ndikati zvikanzi I swear ndikati mirai ndindi ndainga ndanomirawo pachichangu chisikorokoro ndamira vanhu vamira vese kumota dzavo vemwana ari kufamba achiuya auya pandiri papaya ndika zvikanzi my sister I need to pray for you but I need to come to your house yeah and then we will talk further because I can see a lot of things ndikati to my house zvikanzi yes ndikati why can't we meet somewhere zvikanzi no I need to speak to you can I come to your house ndikati okay bo when indakabva ndaitigwa fast zvikanzi mangwana ndikati alright ndendiripo aenda kune mota dzese aona mota aenda kune mukadzi ndawira naye kuchechi handika nodzimaitsame vava nemota yemurume wavo yanga yaeleuzi mota aona paya indabva ndati taenda kumba vatokuna maitsame ndamufona ndakati wanzi kudii nemuprofita zvikanzi ati muprofita anochaya kuzondiona panapa ndikati kana auya undipewo update kuti kwanzi kudii zvikanzi alright mangwana muprofita auya kumba kwangu kwekuya muprofita ndinayeka arugara ndabva ndadedza baba vaye kuchechi vaya ndikati musvike hanzvadzi baba vaye ndobva ngoita ngafuro vasvika zvikanzi ndikati saka profeti hamuna chamakataura munotaura kuti kudini saka chionai manje paakairasaka baba vaya vapinda kana kabva namuti don't worry hana kuona muchechi yava is just my brother handikabva to go to same church but don't worry ndobva takandibvunza nyaya dzevanhu vemuchechi anga kuda kundibvunza about Ningi life yake Ningi ndikaziva kuti vanhu ava vakuda kutozvizikanwa kuti vachanaudzwa chiprofita chelife dzavo
Hanimona. Then I don't know anyone about these ones because we just go to church. Normally we don't go kudzimbati and yishenda kudzimba zvokudaro. Hanimona. So information anakudi hana unyase one. Information one yandakamupa ndiye shamwari yangu. Ndobva ndampanga kuna mai kadzimai vakati vane mota yakati ndobva ndamupa information. Ndobva achibuda ndobva ndafunda shamwari yangu ati ndampa information yako yakati zvakati in case auya chikudza izvozvo ndozvandamudza kune vamwe vese andachadamudza. Akabva abuda zveshuwa hana kuenda dero akazenda on a Friday kumba kweshamwari yangu yandobva asvika information yandakamudza yaya ndo yakandishandisa kuprofita chiudza shamwari yangu yaya ndobva anzi saka ndikuona ndoda kuti muzotenga masai motenga shindairedi here motenga tsono mabhids here amene green shishi hanimona but ndozoda ne 4,000 rands teme 4,000 rand iri mari yakawanda hanimona uye ndobva ati alright vachingwena ndobva andifonera andifonera kudasvika exactly izvo zvawataura ndobva ndabata kufonera mufundisi ndikati muripi vaizati ndainza nenyaya yemunhu ka ndobva ndavaendera ngati pastor munhu yaya zvakaita adai saka vanhu vakuprofita according to kutadza vanodriver plus akandibvunza indakamupa history yemunhu waiya rifilo chete because rifilo ndowirirana naye ndo exactly zvakasvika akanoudza rifilo pastor muni zvikuitika pa pastor vangu vapinde nemwoyo vaudza kuzi chechi iri kuzoexpanda ichechi cheta mukurumbira muno murasembengi ichazodii chechi pastor vangu vapinde nemwoyo vafundisa ndomborowawo chekuseri guys mufunge okay tsvaga ako loisi ndakatomboshaya kuti mafundisi anohakira kudai memwana munhu yakazenge akutora chechi memwana every time akuuya pachichaita zvandachivabvisa papupiti achikwira achidini memwana tichise kunyerera kuti z including vakakomberedza pastor vanga kune vanga vaipuwa icho chipikwa yacho yatagwa iyoyo vapiwa chisipikwa ichocho kuvabvise kuti z mchechi isita kungoti kuchicha kutika uyu munhu yakutotochinja zvinhu kwanzi bvisai dheko iyi iriko iyi agauya nerimwe zimuchinjikwa rake rakauya naro rakakura kudai akaza zimuchinjikwa rekume kana akazonza musara hapana guys nababa vati kachikana chechi yakutoenda iyi chechi yakutogona furengi pano tikadzokera kuna mufundisi tikati pastor chechi yakuenda zvikanzi ndo first time yakati what should I do for the first time munhu aitaura kuti no what should I do tikati pastor mukuna zvikuitika bvatafondera ningi nawa pastor munogara chope kwani chechi yake ikoko bvatamufonera handika tikati chechi yoenda uya iko dzokai ko chechi youya ndiye akaziya akazviparadza akamuparadza akati what is this akatora izigimedzi rere ngarapuwa handimona takamira chechi yanga yoenda guys vanhu vese kunyerera chechi kuti chechi kana mune vanhu vaibhonga chechi mune varume mazirume maSouth Africans amunoziva yanenge vari mutuzera pasi yayo kuti guys achichinja kuchinja pupiti kuchinja takazigwa zikroso rakati tikati zikroso reira uiona zikroso rakaisaka anga ane chake chaipfeka muro chakafanana nechechi changa akamisa chimufananidzo ichi hanimona tikati zira uiona romuchechi irori vanhu vese kutevedzera takatsika nanhasika bishopuka one day chavakumbira timboya pa achiti mwanamvumera amene vava munhu wechikuru vambokudzai nyaya iyoyo takamira guys chechi yanga yoinda nafrank asare chechi yanga yoinda mutarisari pasocial media mufana wechidikidikiso mutemaso chechi yanga yoenda apa muchechi muyamuya anga muziva masikana maSouth Africans vasikana vanoda zvinuka anga wochiona mayellow bora nemagaro aya maimwana achinyenga achirana navo maimwana achirana navo saka isu nyaya dzaingosvika kumayouth kusitati malidha nditati malidha emayouth isati malidha animozviziva mani mdzimungwa ndichiti handei ndikuenda kuklasi yangu yevana vangu mayouth chi semunhu angalidhiwe mayouth ka vana vaizondiudza vachiudzana one by one kusekuti ningi ndoti ningi naprofeti ndochikuiwena profeti naasare haufana frengi kunzi yakazodai atokutopinda kuganga muchechi maimwana makaita disaster 3 months dzozoka akarova disaster yekuti ndichi makarowa chekuseri chakapinga ndikati prophet pastor spirit of discernment yatinotaura muchechi munomu chechi toida because hativhunzwi mari toida because hakutimanikizi zvokuudzwa zvemari muno muchechi hanimona plus pabhaibheri chaipo munodzisa where is the spirit of discernment andakaziva kweshena ndikati where is the spirit of discernment pastor what is going on hanimona chechi kuti idzoke maimwana saka Ghana neNigeria karinotora kana vachitora chechi iwe zvako munhu anofamba nemagemenzi ako vazhinji venyu guys dzokerai pana Mwari munotsvaga chiso chaMwari because upenyu hwamukurarama husiriwo that's not the life that you are supposed to live and even iwewe pache zvako unozviziva unotozviziva iwe pache unozoti life iyi haisiriyo life yangu something is wrong unenge uchitozviziva kuti pane something chiri wrong pano dzokerai pana Mwari guys munokumbira nyasha dzaMwari ende munokumbira nyasha dzaMwari Mwari tiregerere Mwari vatidzose panzvimbo handika Mwari vabvise chisingafanira kunge chiri mukati moupenyu hwako atiti ngavadzure chisingafanira kunge chiri mukati moupenyu hwako ngachibve animaona musare muri imi mucheneswe musukwe mudzokere paposition yenyu yekuti maishanda zvinobatika handika maishanda zvinobatika
maita zvinobatika. Iko zvino zvinhu zvakaparara kudai so mumba ihondo kumafamily kuihondo papi pese ihondo zvinhu zvibudi vanenge vakakutiya vakadai so disaster chete inenge ichisikati paupenyu hwenyu. Handisi hangu pakuparidza animaona but ndingodiwo ndakuti ndipfuure nepo ndichikuudzai because zvinhu izvi zviriko zvinoitika. Inombotaura nevamwe vanhu kuseri kwanenge vachindudza ndakuudzai nyaya yemwana wokudyiswa zino. Handika mai vake vari pano ndo vandudza nyaya iyoyo makuseri. Handiti mwana akapiwa zino kuchikoro kunzi medza zino. Antimaona kuti uchikire pachikoro usabhuliwa usadi akamedza zino. Mwana ngakurata paanenge akatowata pani makani inenge iri bhodhi anenge asipo. Mwana ngakurata 24 hours. Akangoti zira bada zvokuchero vakamusa chero vakadini anenge asikungoita kunge shadow yemwana. Ndio iripo ipapo. Adyiswa zino. Kusvika kumachechi kuwazoenda ndo wakasvutaura kuti mwana pane zviripo pamwana akadyiswa something. Kuzonzi mwana ndakadyiswa zino. Mwana ne 8 years. Zino pressure yevana zvinhu zviri kuitika kunze guys tikazviramba tingadini people are evil people are vanobata bata vanhu vane zvinhu vanhu vakaipa vanhu vanobata guys ndo chokwadi cheko iwo paunenge uchida kuenda novata usiku kudaiso iwo havavati vanenge vachimuka usiku vachida kutenderera kunyeso kuona kuti vangakuataka nepapi vanokubata nepapi izvozvi raitina vamwe venyu mazita enyu vari panapa atori akaiswa muhari. Mamwe ari mabhodhoro akavigwa samwe iwayo. Kana risina kuputsika bhodhoro penyoko ndiko chikotenderera. Muhari dzamunoiswa idzi ndo anonzi maauta acho naka. Maauta ziwaya mazita enyu auzvizivi. Zita rako ririmo muauta. Unenge uchikotenderera panzvimbo wari kudai. Uchikotenderera panzvimbo wari kudai. Uchikotenderera ubate chino ichi chosunga 2 minutes choparara. Ubate chino ichi 2 minutes choparara. Ubate chino ichi wapedza uchingopinda pese. Wakaiswa mumaivu altars. Urimo mukati auzvizivi. Kusvikira Mwari vabvondora break these evil altars unenge uchingotenderera. Kwai prophet madungu hapana comedian uya. Madungu is just a comedian, don't take him serious. Antimaona. So munenge mchingotenderera kudai so guys. Vanhu vanokubata musoro muchona chingo prosper every day chingo prosper. Iwo wakangogara panzvimbo wala usikusimuka hauna kuenda usikudzoka. Ungotenderera po chingotenderera kudai so guys mkangoziva kuti haisiri yo plan yaMwari kuti tisafe unobatsirikana. That's not God's plan for us to suffer. But there is the Prince of Persia aripo pakudestroya, pakubata, pakutora zvinhu zvakanaka zvafanira kungochinjoya achikureplace nazvinhu zvokuti zvinokushungurudza every day. So guys tambatana mangwana andika tokontinya mangwana and then pane nyaya ndachida kutaura guys. Okay. Arikufona vaonaita. Taitaura mangwana. Nyaya iyoyo. Halokola. Makalisi sinedi. Ndira ichimurisei. Ndiraita. Ndaita kungocontribute panyaya yamuri kutaura. Mati yenyu amusikupa chapati nokuti kuparidza shoko benyu rinogona kuponesa vanhu. Sure. Mari zhinji nhasi uno dzakatambuka dzakaparara onani nekuda kwemaprofita. Ndongokudzai zvandakaexperienceawo. Saka tiri parufu mumhuri munguva vamwe muprofita angoprofita zvikanzi ndaona vana vasikana vatadza kuroorwa. Tinofanirwa kuenda kumba kwake kunoshandirwa. Hanzi munhu wese ngaauye nenhema nebhodhoro. Kandobva tatoenda vana vekwabapuru kola atisikunyazo kunzwa ifone yenyu makaisa paloud speaker bvisai paloud. Yes. Ndobva tanzi vana vasikana vese mumhuri endai munoshandirwa. Muprofita ndobva time kunhema nebhodhoro. Ndaona mata 20 zvekuti ndingaite desperate zvekuroorwa. But akamboziendai takaenda tiri vasikana 8 ndobva tatosvika kuya mumwe nemumwe nebhuku yake ndobva ona
huku oicheka otora ropa riya oisa mubhodhoro tobati idzi ndodzitadzosara nemadhimoni nchanoti tendai kumba munononingirina munonozora huku dzakaundura kaisa mfirijizo akadla akatoundura kaisa mfiriji akazvidlira huku idzodzo ndozvakatoitika sisimeli because just happened kuti tiri munzira kuenda kumba inini rangu bhodhoro rakagara putsika ndobva tadisaida kuti rega titi rakapwanyika ndobva raputsika tadzokera tichisvika pamba ipapo sisimeli ndiisihundra huku takangotarisana kudaro ndobva abuda iye akabva anyara because takabva tazviona kuti huku hadzisi kunoraswa idzi dzaitoundurwa ndobva tamutsanangurira zvakanga zvaita inini I was hoping kuti achatenda unotsvaga imwe huku yane bhodhoro akabva angopinda mumba ndobva atora bhodhoro ndobva aisa mvura ndobva anamati zvikanzi chenda unoshandisa mvura iyi ndobva taga baibai nemakazezi angu tiri 8 taga ndobva tangotanga kutaura kuti isi hazvina musoro because ropa angadii kungogara akupai mvura yacho why is it tadzoka asa mvura vamwe vari huku asa takadhibheta nemasisters angu kushandisa 3 ndo vakazora ropa iro raidzinozvamapwa nekudya suku zvakaitika yesbag sisinende but unyatsoona vanhu 3 vakashandisa ropa iro ravakadwai huku mumwiri medu zvisi kufamba zvakanaka mumwe wacho akakazo hazvisi kumeka sense vamwe vacho tu vakashandisa ropa iroro nanhasi vari kungoitawo zvekuti arorwara ambwa asiyana nemurume woenda pamwe saka ai vanhu vanofanirwa kuve kefu akatarisa poresa vanhu akamutsa vakafa akarapa airwa mwaroiwa namai vako kana kuti uyu zvaangafa angaurayiwa maningi but vanhu ava nhasi unowu vari kudhivhaidha mhuri dzedu vachikuudza kuti washaya mbereko kuroiwa nasisi vako guva rakauri tinofanira kungwarira nekuti vanofanira kungopedza dambudziko kana vachinamatira vachishandira mwari chaicho vanofanira kungona munhu wopedza dambudziko nyingi saka ava ti vanhu ina handitende mavari zvangu. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Hanzi kune vakapiwa maropa ehuku aiswa mabhotoro rikapwanyika murodhi vakadzokera bheki kuti vanotaura kuti ropa rapwanyika vakawana huku dzaaiswa mudhishi dzoda kutoundurwa kuti dzidliwe ani muri kuona saka vakabva vatozongona kuti hapana zvinhu zvefeki zvaiitwa apa handimuona. Right. Hano zvanaida kuti titaure guys tozokontinya mangwana. We've got a lot of nyaya but tichazokontinya dzimongota tichakati mutare maprofita iyi because iri pasitikenka iri kupisa ipa maprofita iri pasitike iri kupisa takamira hedu kuona chatora mari yacho sezvo vauya vafunga kuti pa drama kupa vanhu dambe mudambe saka vanotodi vanotasa izvozvo haisi nganzi kwanzi anodi kana kuti anodi. So guys gore rino irika muchadzidza zvakawanda gore rino iri muchadzidza zvinhu zvakawanda nekuda kwemaprofita edu aya tinawo efeki nenganga gore rino muchazvirega muchadzidza kuti tichabatana toga tichinamatana pachedu tichitakurana musoro pache zvedu tiri toga tichinamatana kusvika mwari vapindura mwari vanopindura vanohwa hatina patience chete anomaona. So guys ndakuenda tozotaura mangwana pane nyaya ndachida kuti ndimbobvunza guys aura tozoitaura mangwana we'll talk about it tomorrow don't worry. Chetaura mangwana kuma6 totaura nezvenyaya yacho alright totaura mangwana guys handitika totaura mangwana asi makuseni sandaenda kubasa ndichasenda kupai imwe video handika ndichakupai video yandichaita handitika ndichasenda kuita video yendokupai ndokukandirai mosara muchiona video iyoyo handitika vari kuti madirections ekuzvishavani ndakakupai madirections asi denda ndirini mimbomirai
mangwana ndichakupai video rinenge rine zvarinazvo zviri muvidhio imomo andika momira makadaro andika. So guys, muve neusiku hwakanaka. Ayo ndo madetails akapinwa apo, ndo madetails eUK eball andika, ndo madetails eUK eball ayo akapinwa apo ayo. Ndo madetails eUK eball. Pay your deposit chete andika, and then also pedzisa deposit so that pakwanisa kuita logistics avo avaroda kuti vaite andika. Saka pin number, account number ndakapina apo nezita raswedu vari kumhanya chini ichi ripindi papo andika. Ndakangana ndichakada kuti link reZimfest, vaya vanoenda Zimfest, please use that link to buy your tickets. Use that link to buy your tickets au ekuZimfest andika. Use a link iroro nderangu andika, rekuZimfest iroro ilink rangu ramunoshandisa kuti mutenge matickets enyu andika. Right guys, move neusiku hwakanaka. Tumbasana mangwana, mbondiregerera ndadelaya nhasi. Unombodelayiwa nevanhu vakuka. Vanhu vangu vandidelaya zvokuti ndimati haisi kuda 2 hours tiri pako ndikadenda uya kudhara hanzi ndabhadhara zise. Oh yes, Emily yanzi Emily ndabhadhara yake 40 pounds atobhadhara deposit yake. Saka guys, kana usati wabhadharawo yako deposit, account number ndiyo iyo. When is the ball? Chosen Emily iriko musi wa 21 June. Saka Chosen Emily 40 pounds inobhadhara deposit yako. My sister, we hope to see you. Ndakudza nyaya yemwana musiwo esi akafa kusara nesuro, akangodona pasi akafa. Animaona. Saka life yedu is too short guys. Ndo pekuti kana muchinge kwavhugwawo kwaita zvisamawo pamaweekends vakadzi vakuru tombosanganawo zvedu toseka tofara tozivana kungoitirana mangwana. Haurarami wega guys, chero une shamwari dzakwana 2 3 kana 4 but unongozonida support yamwe. But you never know what happens. That's one thing that I've learned in life. You never know our tomorrow. Zvaunenge wakarongera zvibudisa izvozvo Mwari vanozvishandura kana vada. Animona kana vada Mwari vanongozvishandura. Saka tine South Africa Dinner Gala yaisona adminiyo adzima musi 21. So madetails ndo akapinwa apo. Then from there tozoenda ekuSA. VekuSA magroups ndakupai mopinda ekuJoburg, ekuDurban, mobva matengawo enyu malikiri uye enyu matickets enyu. Ari kubhadharwa zvawo mbijana because enyu iri kure September. Saka mukapindeko zvinomubhadhara mbijana muchienda ndichika aiwa mangwana ndichiuya kuzotsvaga matikets angu 3 emamwe maadhimina nasingazivi kuti havana matikets 9 3 chete. Ndichiuya mangwana kumatsvaga 3 ndinenge ndichimatsvaga mangwana. Animoona ndichimatsvaga mangwana. So guys, muve neusiku hwakanaka. Ndikatobatsira mangwana. Good night guys.